godo. Musatomboita zviri kana godo. Ndindandiri wemhondoro nhasi. Mune group rachira WhatsApp. Munondipa zvilink. Ndizokuisirai. Mondoro in UK. Okay. Mondoro group. Mondoro. Mbaira. Mondoro. Ntamba. It's Viola. Christine, je le sais. Auntie go. Adrian, je le sais. Cheza, how are you, Svanda? Cheza, love you, Cheza. My time tender, je le sais. Mary, je le sais. Sisi, je le sais. Oh, good, okay. Sisi, love you. Sisi, kufa, love you so much. Tiri po zvangu maswera seita uya taura guys time chitegana fast tifambe nebhora time chitegana fast chitaure nyaya iri pano munzwe nyaya iri pano mabhanzi andigona kuti ndichatry kuzviruka ndega nhasi ndagadzirwa saizi ona izvo ndarukwa izvo zvame kuti zvikonye izvo zvandaiswa musoro guys uko ndo unozi kugadzirwa saizi nawo chidiera dimama ona kugadzirwa saizi yandaitwa nasi mangoto batondigadzira mangobata nokuti nhasi vanhu vaseke yeti zvamaita musingazvide pressure zero pressure escan tete ndini b wacho murise mari yekukuruka izvo iyo jangi iyo yamanturuka yemuda bata kwachipa kungoti mangondigonera chiti pangu ndakupindwa nemhepo chete otherwise hapana pano. Right. Kelvin Runare, how are you, brother? How are you? Tinofara kana ti Anzima oi. Tinofara kana chikuona nina ndisikuona ini life yangu iri kufamba sei guys. Tiri wangani ke baba? Tiri wangani? Nina ndistombo kwanza kutopinda. Usipane kwa wesa posta pera. Ya block. Maloga out. Eka sticker. Tiri wangani guys? Asi babanza zvimino zvigoda zvandaitwa. How many are we guys? Tiri wangani? Iwe vijikwana iwe nice sister uyo 222 right, we can start. Thank you Tash. Chidzima ikoko. Right. Chekutanga ndakuti aiwa taswera zvaka 241. Tandaswera zvakanaka vasikana. Maona zvinoita Mwari uyu. Beduye kaMwari ndi Mwari wevanhu varombo sesu kudai. Isi varombo kudai. Zvaitika nhasi guys papa yandabva sendadedza kukola guest yedu ndabva papa ndaenda kuya kwana ndaenda anditi kwa kubhawa kana ndichita live name ndiri kubhawa kuya saka pa comment section guys muku remember kuti pane munhu anyora kuti ndipei location muri papi mamuona nditi mamuona ka ati muri papi location ndipei location ndisvike ndipei post code ndikanyora post code guys munozati sister wangu ayavasvika vachisvika vaya sister wangu svika SIS MELLY ndaiti ndichazokushanyira ikokoko andika ndoda kuti kwai ndawa kuchi macharity manje ndoda kuti muchiti macharity muchiti label guys ndibatsireyo kutenda mukadzi uyu guys angofambira izvo kuti just because kuno munhu anoda kudzikisirai anoda kudzikisirai saka ini ndomeka sure kuti ndaku original OG akati nokuti the fact iyo yekuti madzikisigwa ka ndoda kukupai original something chekuti muti ndinacho aino kuti hamuna pressure kazvakana kuti kudi vedu ndibetsereyo kutenda asikana ndibetsereyo kutenda kaasikana ndibetsereyo kutenda anzi maidoidoi ndibetsereyo kutenda asikana ndibetsereyo kutenda vedu we handisi kuti ndoti kudii vedu we ndibetsereyo kutenda nditi maona ndapiwa ka signature nditi maona signature ndibetsereyo kutenda guys ko kukavadatya kuri yambudza. Thank you anondidzikisira vaya. Thank you. Murambe muchidzikisira zviuyemo. Guys, ndibatsireyo kutenda. Ani muri kuona? OG guys, tell me you figure guys. Anyway. Kunge vantu size chaiyo yanga yakatengwa size yangu guys. Then ndakatochena zvangu komugandidi. Komugandidi. Saka ndangotenda vasikana kutenda kwakanaka kuwanda kwakanaka kunorambwa ne kunorambwa pakupedza shuga asi kukona kwakanaka
Thank you, my sister Susan. Thank you very much, and may God continue to bless you. So unengo chiti ndawachisa munhu ndanyadzisa munhu, boom, mwari obva vaya zvavoti not to say I can't afford to buy, guys. I can afford, but kwandiri material things asi zvinhu zvakanyanya kukosha stereki, because chandoziva ndechekuti ndinofa, ende kana ndafa ndichinosiya material things aya, idzo dzimba idzo mota idzo iwo mangaya original aya anozosara. Saka ndinyanyi kuzvikoshesa stereki handimona madesign aya ndinawo madesign akati but handitombonyanyi, hamutombozvioni nokuti ndikatopfeka faranzinza rangu iroro kusmall street ndofitwa, guys. Ndinofitwa nefaranzinza rangu, ndakanyatofitwa nyashi dzangu dzakanyatsobuda kudai, hipu rakanyatsourungana kudai, hande ndakafitwa zvokuti memitoti ilebhu izvo hapana kamemana 200 rand 150 rand ndikatochena ini. Hanzi Anselina varipo vachauya. She's dealing with something right now, but she will come. Right. So guys, tinenya yatinayo pano yomwe wedu andibatawo akati ndakaona mchita live yenyu makaita ma friends, but I wanted to come, but ndakazoiona later. Animaona ndakazoiona later. Saka ndokumbirawo ndokumbirawo kuti mundiuyewo nenyaya yangu pa live. Hanzi ndanakuza singaiti enji iwe andamboziva kuti ndine support yakadaro yevanhu. Guys, handidi kunyeperai, guys. Ndinofollowiwa nevanhu vane chimiro, nevarume vakuru vane mhuri dzavo vasikana. Handikunyeperi. Handizozivi kuti whether to post the vatipa permission to post it. All right. Ndandichifara, guys. I was enjoying, guys. Nana baba venyu, we had a very nice time, guys. Ndandire wani, it was so lovely, guys. And vanhu vafara, vanhu vafara, guys. Vana baba, you know, it's something nice. Chishika handina chiri negative chananzwa chichitaurwa. Nanzwa kuchinzi, do you know why we like you? Do you know why we follow you, SIS MELLY? Ndovanatanga kuudziwa why they follow me. Animona vana baba venyu pangu vamwango shoni vana vavo ipapo. The reasons anapiwa ndakutsikana kana neninda ashikapa kuti thank you brothers, thank you. No, go to auntie, I'm busy now. Go to auntie, take the jacket. No life. No life today for you. Go to auntie, no life today. Amuda kuona camera keti mutarize ku phone yenyu. Go on phone, auntie's phone. You're going to see them there on auntie's phone. Go on and go to auntie, you see on run baby, run to the sofa, run to the sofa, put a jacket on. Ngarumane ufa nyarra mwana nkungadiwane ufa. Mutiro ngwa makangona ndabaya live atoya kuya kusepa mberi pe live ipapo. Saka gaiti tore guest wedu, guys, ndigotamba nemutuni wangu. Nasasora achinakirwa kwangarika Freeman ndira achimanya akadai. Saka panga pakatoipa. Gaiti mbodedza guest redu imboya. Anditika munhu achitaura. Hanzi naAngel, SIS MELLY, I've got a treat for you. Thank you, Angel. Ndibate kuseri, Angel. May love you. Hello. Hi, my sister. How are you? Hi, SIS MELLY. Muri boere. Mushe. Zviri sei? Mushe, kanjani? Mushe. Right. Hanzi, I will see you na Nosta. I'm waiting for you, Nosta. I can't wait. I am waiting. Uya Nosta. Uya kwaina mukoma godoni makamjaidza kasaka makuzvimbigwa naye. Atimbozvimbigwi nemuzukuru wedu sasi kuti tingomugadzirisa kwanti uva tinayo. Uva iriko kuno une ziguruka tatibva kuti riroruma kudarika chiri kumboko. Right, tauya pa live right now titaure nezvenyaya yako. So tikuda tudurure utaure zvese zvakaitika, tiripo, hatina kwatiri kumhanyira, takagara, takateerera. Famba ine nyaya. Maita basa SIS MELLY. Okay, so again, I will try to just break it down so that tunoshika kumongo wenyaya. Saka inini, I had a friend, anditi. We were very close. Tangatiri mabururu ekuti apananga singazvizive kuti, you know, we are best friends. Taishanda tese. Even kubasa kwedu vanhu vaitozviziva kuti tiri bandi neBrugwa. Because taigara kure nekumba, we were like each other's sisters, anditi, because kana muri kunyika dzikure idzi you are alone. So you know, sometimes you think you have found someone that you can rely on, you have found a sister. So tatamba tese kwemakore akati
my friend got married handiti ndobva atama kubva kunyika kwataigara ndobva aenda kunyika kwemurume wake ini ndobva ndasara ndakazoroorwawo handiti ndabva ndaroorwa zvakanaka ndakatobvisirwa mari ndikatochata but unfortunately marriage yangu nemurume wangu haina kufamba mushe. We had our own issues handiti saka days andatanga kunesana nemurume wangu, obviously this friend of mine was one of the people I was confiding in handiti ndichitiwo ndikutaura murume wangu, you know, I needed advice, I needed support, I was so alone. Tichitaura but takazonetsana like something small handitatozivi kuti chatakanetsana it was a very small issue. Ndobva tangonetsana zvekuti we had a fallout handiti ndobva ndatomta, you know what guy, inini since ezvinezvi I'm going through what I'm going through nemurume wangu, iwewe ndichaita sei ndichazotaura neyo, like I can't handle stress from maangles akasiyana siyana handiti then inini chandandisingazive manje ndechekuti munhu akabva atondipandukira zvezvo zvekuti munoziva munhu anokuitira a complete 360 degree SIS MELLY. She took a 360 degree turn on me. I wasn't even aware. The next thing I know, hama dzemurume wangu dzakundibvunza kuti hanzi takaudzwa nemusikana uyu kuti uri kuhura kunyika kwauri ikoko ndosaka wakuramba murume, this is because wakahura and ameno zvinhu zvavakaudzwa zvakawanda wanda. Ndobva ndavatsanangurirawo ndikati aiwa inini this is my side of the story, imimi munobhilivha zvamunoda. Kana madecide kuti muri kuda kuteerera munhu wamusingazive wamusati makamboona, it's on you, but you know ndakavatsanangurirawo kuti aiwa takanetsana, anga ari shamwari yangu zveshuwa tikanetsana, but ezvinezvi akutry, but SIS MELLY handidi kunyeberai, vanhu vari destructive. Akatanga nehama dzemurume wangu handiti ndobva atanga kutaura zvaakataura, ndobva apedza, ndobva afona kubasa kwangu. Ko nhamba akadzowa nepi dzehama dzemurume wako? PaFacebook. Akatsvaga vanhu paFacebook. Okay, all right. Akatsvaga paFacebook. Ndobva saka it's a matter of zvezvekuti unoita reach out to one person and then munhu iyeye ndiye anozoita sei anozosvitsa nyaya. Ndozvaakaita. Then ndobva atanga kufona kubasa ndobva atanga kutaura zvekunyeba, anohura, I don't know, she said a lot of things, but kungoti chete munoziva kuti kana asi kubasa kwenyamubvumidzi kuhura, you don't even know. Aiwa, kunyika kwandinogara kune mitemo yakati iri strict maona, saka ndezve zvekuti munhu anenge achiuya achishandisa information yaanenge achiziva kuti ndikataura chakati it's against the law, ndozvaaiita. Saka paakatanga kufona kubasa kubasa havana havo zvavakambondiita, because ameno ndakatongoponawo neburire tsono, because the people that I work with knew me, saka havana kumbondiinvestigata kana kundipinza busy, and you know zvakazopera. Then ndazofinalize divorce nemurume wangu, time yafamba paya ndobva ndanyengwa nabamunini veshamwari yangu uyu. Bamunini ezini munin'ina wemurume wake? Munin'ina wemurume wake ivi. Kumakanga masanganei mamuwachisana kapa? Kwakuwachisana kauko? Kwakuwachisana asi kuti okay, but all right, sema friends taizivana, like ndaimuziva this guy kubva kudhara, asi kungoti chetewo time, I suppose kuti time at the time yandaimuziva iye anga aine marelationship ake, ndandine marelationship angu, saka tatisambobvira takaita a romantic relationship or anything. Then after zvese zvazoitika ndopa akazoti you know what, I like you chichichi, bva tatotanga kudanana. Then gururu wangu yandobva azviziva kuti ndafarirwa nabamunini wake. Ndobva atanga manje kuudza bamunini vaya rubbish futi. Bamunini vaya havana kumuteerera handiti, vakangomuta, you know, kana inini ndichaona zvandichaita, ndisiye ndiite sendizive munhu wangu at my own pace, saka haana kuzviteerera. Then
ndobva unoti bamnini vaya havana kuzviteerera, ndobva atanga kutaura kune hama dzemurume wake iye manje amwene nehama dzese. I don't know anyone who cares to listen. Ndobva atanga kutanisha zita rangu, achitanisha zita rangu, achitanisha zita rangu. Saka patimire zvinezvi bamnini ava manje vakuda kubvisa pfuma. Saka zvakureva kuti takuzoita chi maiguru mainini. Saka ndopa ameno tichishaitika kumberi ikokoko. But munoziva chinhu chandandichida kungotaura, the biggest thing I think like the lesson I took from this, munoziva patinenge tiri mumafriendship pepe tinoona ma-red flags and tinoma-ignore. Inini ndakaona ma-red flags, personality yemunhu, like sometimes anongoita tuma-traits tweutsinye twetwe kuti tinenge turi godo jealous tuchichichi ende zvinenge zvisina kunangana newewe, zvinenge unenge uchitoona achiitira vamwe vanhu uchingoti uyu here anopenga, uyu anopenga. But ndo ma-red flags achona, because inini ndakuzozvitarisa izvi ndichiita look back at our friendship. Pane tuma-instances twakawanda twekuti dai ndakazviziva panguva yachona iyoyo, pamwe ndingadai ndakatosururuka ndakaita sei, ndakasiyana naye, pamwe angadai asina kungoti chete zvaakanditraya kundiita upenyu hwangu hake. She wanted to destroy my life and she failed. But pazvimire zvineizvi zvinotoreva kuti hama dzemurume kwandichanoroorwa ukuku vane faira richabuda rinenge riri bad about you zvakare. Fire, and the worst thing is atibve kunyika yakafanana, saka vanhu havatondizivi. Saka ndingori neanxiety iyayi yekuti saka pandichaendako chichi chaitika. Munoziva kuti chinhu chakaoma chekuti kana uri muroora mumhuri yevaridzi already unenge uri under scrutiny. Kana uine mafaira akavhurwa ekunyepa naSIS MELLY unotangira papi? Aiwa, anenge aripo, anotowanikwa, unotowana aripo ekunyepa chaiwo kunyatsokuwachisa mafaira unotowana ariko. I'm just telling you the truth kuti ndigare kangokuprepare zvako andowana. But zvaramba here kuti you and this friend mumbotaura like as you were friends before? Maishare zvinhu zvenyu svika papi? Because kana achiziva hora, achiziva dhiri hora, gara akuwabuda pachena wega. Kola zvakanakira munoziva zvakanakira SIS MELLY. Inini ndiri munhu yoyo wekuti handitorina honi iyoyo, handina mafaira ekuti ndinoti ndingatya. Mukurarama tinoita tumuskanzwa twetwe twekuti neshamwari munenge muchitaura muchifurana, but it's nothing that will impact anything. Kana kuti chekunzi chinonzi ndakaita chakati, nyaya dzese dzaakataura pamusoro pangu ndedzekufomera. Saka kana akafomera kudaro andika achagona kunofomera pane zvidiki zvari kuti zvidiki zvotaiudzana semafriends chitamba takadai, anogona kunozvitwista zvobva zvaita zinyaya rinotokura. I'm telling you, trust me on this one. Inotwiswa zvokuti unotoona there's no need yekuti ndicha explain, beta kushingonyarara. So ini chani chandakatodzidza kawani kazhinji kauchizoti une tunyaya, and this goes to each and every one of you guys ari mucomment section. If you know kuti kuma friends uku makambotamba mukaita sharing twamaita, ukaona kuti friendship yakupera, andika kana pane zvimwe zvinhu zvamaita zvaunozati zvinogona soafeta namba wako, gara wanotaura wega. Gara unotaura munyatsokufara mukutamba woudza adedi. Munoziva nefriend yangu iya zvatakamboita kuitira kuti kana ozoudzwa anenge achizviziva azviuye seshoko. Andika murume anotaura kuti andozviziva medhema akazvitaura, because ukada kuzvivanziridza antowana akazononyatsonoburitsa kunyatsonorova netwist nekona yake, so achiwedzerera because salt nemunyu ndo zvinozowanda salt nesugar kudarika chokwadi, antowana unowira pasi. Towanza senge kutaura kunoku hapana sinenge zvese zvamuri kutaura izvozvo akatoita hapana chaasina kuita. Kana ndiri kuti akatanisha zita rangu kubva kutaura kuti ndakahura kusvika ameno, anything you can think of ndozvaakaita handiti. And akatanga even ndisati ndatoone boyfriend yandanayo ezvinezvi, even before kumhuri yemurume wandairambana naye chaiko akanga ataura zvakawandisa zvisingaiti. And unfortunately maZimbabweans tiri like munoziva culturally tiri vanhu vayo vekuti nyaya dzemakuhwa idzodzo dzatonyanyokudzinzwisisa ndodzedu. Saka vanhu vakanga akataura navo they were taking an interest to it, but ini ndakabva ndavaudza kuti listen, imimi mukada kuteerera izvozvo munoita sei, munoenda inyu munoteerera ikokoko. Inini nyaya yandakuudzai kuti this is what is on the ground. Ndakavatumira messages like evidence yese yemachats atanga taita akazolidha kuti friendship yedu ipere.
saka nyaya yachona yakazongoperawo vakazongoona havo kwekupedzisira kuti hapana nyaya but akange atotraya uku kwandakuenda uku ndokwandisiri kuziva kuti akataura kusvika papi ende vakabhilivha kusvika papi maona asi manje chiripo ndechekuti pamunenge muri mushamwari it's not just about me ndichishare information mune muchiexchanger saka zvinoreva kuti niniwo ndinenge ndine zvanguwo zvandinoziva handiti but now ona ndoda kubatsira ipapo andika the biggest mistake yawaita ndeyekutoenda kunorogwa pane ushu iwo uchiziva kuti mune unresolved issues and you know your friend better than vamwe vanhu vese vemufamily kwakunororwa chero dei wanga wawirako muda I know kuti you can't choose who you love anditi but pakatoita era ipapo pakuti uteverere ushu of course imba yako yaparara wateverera uyu paanororwa kuti unoita mainini because kune vamwe vanhu vanenge vachigona kutaura andiwana pamwe wagona kutaura chero uchiziva zvake zvanenge achitaura andiwana akagara angokutangira angokuvha pakudai kunonzi muri kuona nekuti ndakakuudzai izvi akutaura zvakati zvako zvachotaurawa zvisina value chero chiri chokwadi hazvisina value inini hangu aimi yangu haistori yekuti ndiende kunomuataka kutaura chokwadi pamberi pamwari because chiri kuitika ndechekuti mufesi wachonawo hake the guy ari kutoziva kuti ndo zvaari handiti saka inini I will leave the guy to handle his family ndochokwadi because sesimeli handisati ndakambodiwa semadirwo andiri kuitwa nemurume uyu handimbodi kunyeberai kuti nditi ndichasiya nekuti kune mumwe munhu achazouya achazotika ndinomuwana kupi tsitsi murume anondida yeyuyu handidi kunyeberai he is zvezvekuti unonyatsoona wega kuti ane hanya ane shungu hazvisi zvekubvunzira hazvisi zvekuudzirwa saka ndosacrifice here love of my life soulmate wasacrifice soulmate yako alright here is the thing nini wangu toda kungogara tangokuudzawo andiwaona kuti ugare uchiziva even kwaunoenda andiwaona wakapinda murudo ukabva wapinda nevhudzi nemunzara nezvese andiwaona so but pauri kunororwa anditi I don't know hangu kuti culture ipi ende culture inoita sei but kana vari vanhu ava vekunana Nigeria kana ukarorwa mufamily warorerwa mhuri yese nina wangu kana warorwa usati kwaini kuti uyu anondida zvisingaiti anodai vanhu vaya vanoteerera hama dzavo kana hama dzavo dzakuchinotanga kunotaura kudai ndokutaurira munhu yeye ari kukuda ari kunanzva pasi petsoka uyu ari kunanzva magara akoyu anofuma akakuchinjira zvokuti unoshaya kuti ndiye here munhu akanga achindida zvokudai ushu nokuti ava vanorora kana warorwa mufamily yekunigeria warorwa nehama zvese warororwa nehama hapana zvekuti kwanzi nemurume wangu tiri tu zvekuti kuti tinogona kuudza muri unogona kuudza muri kwakuti sena nava vatongo tedu tiri tu hakuna izvozvo saka ndoda ngoti ndigara ndakangokupreparewo munini wangu hatisi kuti ndozvichanoitika andoona but ndoda ngoti kwai noti vese havo okay saka zvinogona here kuzoita nicely kuti kuti anogona nemurume wake vanongoita zvavo zvisina vamwe vanhu mukati is it possible kana zviri possible then it's fine she can try and do that but kana ari vaya vekuti anokoshesa hama panenge pachizotinetse ameno indangoti hameno idzokuhama dzacho dzanotaura nadzo wadi kuita close nehama dzako idzodzo right handika zvacho zvaunofunga kuti iwewe anotaura utaure kuchidza hama dzako idzodzi mukuseka mukutamba papa munoenda kumagatherings nechichichi ungoti ini chikura ndakambozodai kadai wotaura nyaya yako mangwana zvakauya kuti ndakakuudzai wani paya pataiwe musuya kitchen ndichiseka ndozvandaitaura izvi hazviti mutsindo because munoziva kuti chinobhowa sesimeli ndechekuti aim yake kubva kwekutanga yanga iri yekuti inini ndive miserable handiti zvichireva kuti ndikasiya because iye anozviziva kuti type yevanhu vatiri kudanana navo vanhu vaya vekuti kana vada hapana even murume wake anoziva ubenzi hwake hwese but nanhasi achiri naye saka anotozviziva kuti type yevanhu vachona this is how they are ende kana dai weweka zvese izvi munozopedzerana kumberi inini ndinofanira kucripaisa happiness yako because at the end of the day futi ndo zvaari kuda that's what he wants maona kopa kuzoti kumafamily gatherings apa hamuzoisirani mapoison repachikafu apa kumafamily gatherings uku ndokwandaenda kutoenda ikoko kuti the other thing chandaitaura neboyfriend yangu ndo zvandaimuudza kuti inini hangu pandichaendako patichasvika this is one of the things zvekuti hatinganyebere kuzungaira zvandandikuudzai ndezvekuti mukomana wangu ari kuziva munhu watiri kudhila naye akamuona first hand achiita like she was in action
first hand vakatombonetsana vakatomboita confrontation saka anonyatsoziva type yemunhu atiri kudhila naye zvekuti at least unoziva kuti kumutsanangurira hazvisi zvinhu zvekuti anofunga kuti ndiri kufomera maybe hama dzake ndo dzingazofunga kuti if I try to say anything of which handisi kutomboita like that's not even my aim. Inini nemukomana wangu tine strategy yedu yatiri kufungawo kuti patichaenda tichanoita sei tichanofamba takadai because I think chokwadi ndinotozviprefer kuti ndinge ndichiziva muroyi wangu pane kuti ndinge ndichipinda kune munhu ari kundisekerera ndisiri kuziva kuti akandivenga kana kuti ari kundirongera dende saka for me this is actually a good thing. It's not something chekuti ndingada muupenyu hwangu hapana munhu angamboda kuenda kunoroorwa mumhuri yekuti unoziva kuti already pane controversy but at least I know exactly what to expect. Maona I know what to expect and ndotoziva kuti ndiri kufanira kutotamba ndakachenjera when it comes to food poisoning nezvizvi saka titoriwo nestrategy dzatiri kutraya kuita come up nadzo kuti patichaenda tichanohandla masituation nemafamily gatherings sei because varoyi havasi vanhu vanofamba manheru chete. Varoyi sometimes tinodya navo varoyi sometimes tinova neshamwari dzedu and then you know it takes one incident kuti unyatsoona matrue colors emunhu you know yeah saka ndizvozvo ameno tichazongoona ndichikuudzai zvangu kuti tiri kufamba sei mukaona mukanzwa kuti pane zvaitika kwandiri ndichakupai mazita kuseri undipe tongo just in case ko saka sekuti ndimaiguruka mukadzi mukoma wake muchatoenda kumba kwacho kapi kuenda kumba kwani kwamaiguruka kwa muchatoenda kanoti mukoma wake wemurume muchatosvikako chakanakira ndechekuti inini boyfriend yangu imba yake kwairi kure zvakafanira kuti Harare. Maona Harare chi saka zvakafanira kuti distance yavanogara between each other yakafanira kuti from Harare to Gweru saka havasi vanhu vekuti munovaona every day kana kuti munoonana every time kana kuti chii havasi vana oga SIS MELLY. Vanhu vatsvukwava vatsvukwava saka vatsvuku vaya havasivo here kuti vanotonyanya kuwirirana zvekutodaro vaya because ndo vaya vekuti vanogara muimba 1 chero vari 50 kavaya vachitosheya munotosheya muimba iyoyo chirekaita 4 bedrooms 3 bedroom munotosheya muri 50 mosvika makwana SIS MELLY mukureva vatsvuku vapi kwemi vekunyika zvedzamuri idzo dzeidzo kwete ivavava kwete vekunyika kwandiri varungu chaivo mawaisi alright okay aiwa varungu kana vari varungu aiwa unogona kunogara varungu havateereri zvemakuhwa aiwa apa wazondidzivisa because truly speaking ndandiri kurohwa nehana paungotendera kuti ndikati pari dangerous apa very dangerous saka mapinda bhururu nabhururu pavarungu vane mari here varungu venyu vari naniwo vanoshanda they work hard saka makazvibayirira asikana makapinda imi hakunawo vamwe here tipowo vamwe asikana tigoverewo vamwe madiaries hakunawo here vamwe varume varuda vasikana SIS mangu rasikafokas haiwa kana ndazofarazvo wandisunungura kapawataura kuti murungu saka pachina nyaya because varungu they mind their own business umwe nomanda yaanoda vanogona kutogara 10 years asina mbosangana vanomainda because SIS MELLY ndikuudza kuti paakatanga kuudzwa mashura akaudzwa even to this day anoramba kundiudza all of the things zvaakaudzwa he doesn't want to tell me anototi hakuna shamwari inotaura something like that kana mamuri shamwari chaidzo she wouldn't say something like that about you even mukanzi manetsana because hameno zvakadzikadzika zvaakataura airamba kundiudza zvese saka runorogwa rini nemnini ndikuroorwa rega ndizokudzai kuseri because pamwe vari panapa vachiteerera asi makatombosangana muimba yemukati umu mati makatomboti masangana tese zvekudla bota zvebota nokuti ndirikuda kuinzwaka mningi iwe kuenda kumarriage tofa kutokuraira kuenda kumarriage
nokuti imimi nemi vasikana imi vari mucomment section andika toda kutozvitaura nhasi cheko inoda kukubvunza nyaya yenyu kuti unorogwa musati matesta mabota inoda kuti munyatsondiudza zvamunonyatsokufunga nhasi usati watesta bota handimaona then wakunopinda wakunoti kwai ndaona katsambara futa kanonzika chi kamukono ketsambara futa waiwo marriage because wakachengeta hausi kuziva kagwari kuinda muri kudanana kunze uko but zviri mubhurugwa hausi kuziva guys wazorogwa wasvika paground paya musi wehani munhu tutsambara futa turi kubuda handimaona then wakuta disappointed handiona ndisaka ndabvunza kuti wakatoona kuti settings boy here unogona kugara here Chismeli ndogara tiri kutogara tese kutaura kuno. Okay, haiwa kana muchitogara mese. Aiwa kana muchigara mese saka pakanaka. Saka bo correct. Second marriage ndakati ndoda kuita different approach. First marriage ndandiri mwana kwaye. Network. Anoshandisa VPN. Ndiyo iri kudaro. Right. Anyway, nyaya yake yanga achitaura inyaya yekuti ari kuti iye ari kuda kundanorogwa mainzwa nyaya yemafriends. Guys, nhasi ndapedza kubvunza si ipapa pasani ndapinda pakuti ndivhurewo malaini vamwe vane maexperience avo eshamwari vataure hati ndoda kumbotanga ndanyatsongovhunza guys mumbonyatsondipindura inini guys bo here because ndiri kutaura izvi nenyaya yekuti ndine zuro pai pandaiudza mudhara yanchiti wakambopinda sei mumarriage wanga usingazoti mune mopinda mumarriage guys zvakanaka magara mumarriage muyamya handiti time makunotsvaga muvarume panze makuti mumba umu mune chidora chisinyatso kundiguta ko pamambogara pose apa guys wakanopinda wanga usingazivi here kuti mune chidora pamwe pese apa chasingakugutsi Hello. Yeah, I think network yako. Sorry, network saka correct bo zvese handiti zvese uri kunyatsoenjoya kunyatsokufara kunyatsokushandurudzwa zvaizvezvo sitinelika ndikufila kunge ndiri mufairy tale handimbodi kunyeba zvese bo hoyo fairy tale aiwa gara ipapo muninongo handosaka wagara watozvidefenda ukati inandopuwa rudo gosa handisi kubva I'm not going to sacrifice my happiness wanga uchitoza kuti kudla norifa aiwa ndikudla noriva zvaizvezvi zvibo ndisekuru zvikazosungawo pamberi abo inenge yaimwe nyaya asi ndochidikewa ndisekuru mati ndisekuru aiwa ndewechidiki chaiye ndemazera edu chaiyo saka kubaba vacho vane mukadzi aiwa ndikubvunzira maita awa chidhara zvo kana chidhara chiripo vanokwana wevavo vane mukadzi vese inge ndeyanga atosara mumba mavo asina kuroora mabrothers ake ese ane vakadzi kana mafriends avo akazouya achiti tiri kudawo vasikadzi vechiafricans zvevakadai unauya kuno ndonongawo zvipa vana vangu apa ndongonongawo mujoina namoita family yakakura ikoko ndokuhuka toenda takawanda unongondiudza kuti kwaita mafriends ini ndononganongawo pano ndoudza kuti kurudiwa vatete ndikona kuti wakasimaka mutete akadai ndononga ndoti vatete uyai vokwana anenge apinda wapindawo munokwana kushuga mose ikoko munokwana mu50 kg iyo yeshuga munogarisana imomo tinokwana ndondowani ndinokunhongerai alright aiwa tatenda munin'ina wangu asi ndafara pangoti murungu aiwa tichina advice tokupa baya ako akasununguka inta zvakonorogwa ndichinyatsokudza kuwhatsapp kuti zvakamira sei alright iripo sharp join ako mucomment section alright sharp right aiwa tisi kumutyira guys takutotsvakirawo vamwe vasinawo pano tione kuti muslim ndofunga vanoda vasimuslim kuita kuti kana kwaitawo mabhururu toya tononga pano tosundira ikokoko kana vasina kufarigwa vodzoka tononga futi vamwe tosunda kusvika tawana wedu anofarigwa mushuga kaunga vanonokwana imomo wose mushuga imomo hanimaona right saka nyaya yanga ndachitaura guys ndeyekudai so handiti mapinda mumarriage yenyu magara mumarriage kudozvara mwana 1 mwana 2 guys mangwana makufuma vakadzi makapanduka handika wakuita imwe afe kunze wakunyengwa wakuita chikomba nditi ndakukubvunza inyaya dzanendishaura idzi ndosangana dzokuseri
ndinda kuzotaura hangu pano because nechizviona kuseri kuti zvinenge zvichiitika andika wakuzoti ina murume uya ndakaita chikomba murume anoya vachindiudza SIS MELLY tinokufollowa ina chikumbira kuti indopindira pakati ndobvunza kuti ko problem iri papi konzi ina handisi kumboguta nekadora nai guys kadora aka kawazokaona apa waita munhu kupa makambopinda mumereji kadora kakana kuonekwa here right toti tinokurudzira kuti munhu wanikwa wakazvivhara anditika uri musikana uchipinda kumuwanano tinotatodza vana vedu handiti asi papa pari tricky guys nekuti vana vapinda futi vari kuzosvika vonoona kuti hazvisi zvovonohura topaita sei guys munhu otesta here asati apinda mereji kana kuti munhu ongopinda akadaro imi muri kuonawo sei ndikudawo pfungwa dzenyu please fonai gaindise nhamba ndoda kunzwawo pfungwa dzenyu kuti right now as it is guys kana ndakupai mareasons handiti poitwa sei poitwa sei guys poitwa sei munhu opinda here mumereji kudaro ongonogugulira wave mumba kana kuti ogugula ari pashe ozopinda mereji agutsikana kana aona kuti hazvisizvo imi muri kupaonawo sei ndavhura malaini kuti imi mundiudza kuti muri kupaona sisati tapinda kuvhurira makola emafriends handitika mumbotiudza kuti imi apa muri kupaonawo sei kweni maitawo munopaona sei pfungwa dzenyu dziripi ndati nyaya nezuro yandakabvunza mwana wangu yazuro kuti nai mwanangu nhasi wakuti hausi kugutswa mumba mune kadora pavana vavo wakati waita 2 apa wanga usingachione chidora manga muchimbofara 1 nhasi wakona chidora sei handitika saka to avoid vasikana masingo vanenge vachipinda mumamarriages vachitanzi munhu odini opinda rakagugula masettings akatokusikana kudhara kana kuti ongonoonawo katsambara futi ko ave mumarriage poitwa sei muri kuadvisa kuti panoitwa sei. To be honest, let's talk reality. Reality. Reality yakudhara yakanga iri yekuti unopinda uri rima usina chaunenge uchita sei uchiziva. But in nowadays tikada kudaro tinge tichinyeperana because 98% or 95% of the girls or boys dziri kuiko zvinezvi havasisiri vanhu vakumirira 5% ndo yakuita zvokumirira or to follow the old tradition which we can't blame because mageneration tasiyana we have to introduce new things all the time and vanava because vakudzidziswa at the early ages of 12 kana vari vana vedu vekusaiti kwatiri kuno 12 years vanenge vakutodzidziswa zvebonde how things go on and whatever saka they are there to experiment saka kuti nditizvo enda uri murima usingazive ndichinyepa bato wakadaro kola bato wakadaro ndichinyepa kuti nditi vanhu ndavaende vari murima because most of them they would know kuti vari kuenda kunodii then kana ari masingle mothers it's obvious you have done it before saka uzoti ndakaenda futi ndiri murima pasecond time unenge wakutinyepera saka zvitongori nane kungozvibudira pachena satinashe zvanongotaura kuti bota makadya here wongoti hongu kana kuti kwete but bota kana richidyiwa aiwa dyigai henyu asi mudye makadii makachenjera woenda wakuzivako kuti une kadzambarafuta kako ende kadzambarafuta kako kari kukugutsa kana kuti kadzambarafuta kangu akandigutsi kauti uenda une kadora vamwe vanotdzambarafuta vamwe vanatumadora aiwa video harisi dora rinonzi shotgun takataura kuti hatichadiwedze kuti dora rinonzi shotgun aiwa nenyaya yekuti varume vanofila somehow patoti kadora saka zvina kuti shotgun okay saka shotgun saka ana jeki vahomba ava vanonzi anani ana anakonda anakonda okay then nemakozhetsi saka pane anakonda kozheti shotgun na kozheti ndochi kozheti kachikozheti chepepo chiya chinoburitswa pawhatsapp chivegetable ziguruguru riya ndo anakonda aiwa ndo kakaondera kumberi sokofutira haina handizozivi type dzacho guys munakutsanangurira ini ngazozvizivire kwaizvozvo zvetiri rinenge rakazodii kumberi ndokuzvizivire handizvizivi inonedzera ichinzwe
wedzera itidzwe. Aiwa kosheti inobuda pamawhatsapp pepe pama-emoji ka kosheti. Vanoiziva vanhu vakwe papa havasi kutaura kuti vanoiziva. Kosheti saka pane kosheti koita anakonda yawataura kayo. Koita shotgun koita dzambarafuta yakauya musuno natina shemgani. Saka ingoenda waziva. Ndozvandingangotaura hangu kuti zviri nani kungoenda waziva. Because kuti tichaita zvematradition unless kana wakazvibatawo. Padzishi. Vanoiwa makiuka magake mucomment section. Uye bodo. Saka kwanzi izvo inda waziva kuti zvakamira sei namaitawa kuti kwaita iroro rataugwa iri kwairo izvo zveti kana kuti kosheti racho iroro kana kuti dzambarafuta kana kuti anakonda kana kuti shotgun handiti maona. Saka ndo zvataugwa kwaindava handizivo pfungwa dzenyu guys mukuzviona sendo ndaona kuti topic matadza kudaira question iri trika nti matadza kudaira even comment section matadza kudaira kuti muzvo pofambiswa sei munhu woenda aziva here kuti ati ndaanda kutsikana chokwadi apa ndinonoguta ndinogara kana kuti unongoenda wozongonodzoka wamboinda zvinofamba sei. The best thing enda netradition yako yawajaira. Kana uri munhu we-old tradition enda netradition yako yawajaira. Okay pamirai paita question hanzi naru Audrey but kuita katsambara futa imhosva here nhai oro unenge wakasikwa naMwari wakadaro. No, haisi mhosva but unofana kunge achigona kuishandisa because kune vamwe vanhu vane tudzambara futa ityoto asi achigona kukashandisa zvekuti unopedzisira iwewe watogutsikana watoguta nezvazvo netsambara futa rako iroro zvekuti ukazoudzwa kunzi kunzoku bhozi chinoitika pachunhu chinonzi sexual active called sexual thing. batai makadaro timbudzwa. Hello. SIS MELLY. Yes. Ndikuda kudaira mubvunzo wamuri kuvhunza just ininiwo hangu in my own opinion. Inini as a divorcee handiti inini hangu I highly encourage vasikana kuti even varume vachona actually kuti I think it's best to know each other as much as you can handiti. Of course culturally tinorambidzwa kuti you should abstain, you should not engage in sexual activity, but dzimba dzakawanda dziri kuparara because people are getting married to people they don't know and mageneration amazuva ano asiyana negeneration yana mama vedu. Vana mama vedu were taught to endure. Vana mama vedu were taught kuti kana wamumba haubudi and it's different now. Saka kuti tirambe tichita kunge we can't act blind all the time tichiti zvoni because you should abstain because you should imba ndo zvainoita. Vasikana vamazuva ano tiri kusiya kana tisiri kufadzwa mudzimba umu tiri kusiya for different reasons. It doesn't have to just be sexual, it can be anything handiti. Saka I think kuti inini hangu in my most humble opinion kana uri munhu uyoyo kuti kana ukawana munhu wako kuti you are both open minded, I think it's a good idea to get to know each other in as much I don't know, as much as you can, and then to also have open lines of communication dzekuti munhu urikwanisa kutaura nyaya idzodzi zvakadzama because chimwe chinhu chiri kunetsa ndechekuti chero munhu akanzi ane shotgun maiti inonzi shotgun mati shotgun akanzi ane shotgun pamwe pachona maybe it's a matter of how to use it handiti zvinhu zvekuti you can educate each other kana kuti munokwanisa kuexplora mese. Manje my expectations are too high in society ekuti inofanira kunge iri hombe pamwe pachona vane hombe dzachona havatogone kudzishandisa munoziva. Saka I think kuti mukazivana henyu or even in the event yekuti kwachona zvaramba zvekuti you like the person but ane diki yachona, I think it's best to research with each other, to explore with each other kuti muite sei mukwanise kugutsana. Because it's not always about sex, because dai zviri kunzi marriage is about sex cheteka mahure ese angadai akarorwa ndochokwadi, but there's more to a marriage than just what you do in the bedroom and you spend how much time do you spend in the bedroom muri mese. Very true. So that's my opinion. Wow.
Thanks very much, Kola. Thank you very much. Abutsa zvakawanda hanzi I think kuti zvazvinhu zvachisiyana handitika time yakare time yaiko zvinezvi kudhara taikuru vana mai vedu vaiudzwa kunzi abstain handitika taiudzwa kunzi abstain but manzwa omaita wachiti hanzi kuEurope vana vanoti pa12 years vakutodzidziswa sex kuno kuchikoro zvokunoko vakutodzidziswa zvesex kuti zvakamira so kuchaudza mwana kuti abstain iye ari kuzvidzidza akuda kutozviexperimenta kuti zvinofamba sei saka hanzi be open minded kana zvichiita try and know each other as much as you can and because marriage it's more than sex ndo zvari kutaura ari kuti marriage it's more than sex nokuti dei zvanga zvokuti ibonde chete dei mauri akatororwa because maurero vakabva bonde apa redi chirova zvokutodaro but bonde unogona kurigona bonde racho but ugotosiwa nebonde racho raunogona iroro because panenge pane zvinenge zvichidiwa pamunhu not zvebonde chete saka kwandiri I think it's zvinhu zvataurwa izvozvo ndagutsikanawo nazvo zvaataura andimaona right saka meno kuti iwewo unozove open minded kusvika papi kuti motrya hanti ipapo unenge wakambobuda mune marriage kana twakambobuda mune relationship hantika wakuvhara yesi Stanford zviri sei wakuvhara uchiti izvi hazvichaiti handichakwanisa kuti ndivhure makumbo angu just because ndakambodai unozviruza munhu anonokurira zvishuwa anokurira zvishuwa ona mumba izvo zvakuri expecta handizvo hantika plus imimi varume topic inoyi hantika yanga iri yemafriends ayo but tinogona kungodzisanganisa imimi varume tikutaurawo futi nezvenyu we are allowed to call in and contribute because ndimi munoti pamunenge maroora vasikanawo moti zvandanga ndakatasira zvisiri izvo zvandazowana hantika that way marriage haichalasti zvawangakatasira chii mandiwana pana patotaura sezvazviri guys zvisingatauriki zvamunoti tabu ndogara ndichikudzai pana pandopeji ndo patinotaura ndo pave parume pamunenge muchitanzi ndoda kakadai kanenge kakadai so kanenge kakavharika kudai so handitika ndazonosvikowana kwakadai handimaona saka inde ndichitsvaga munhu anenge akadai so handiti saka varume call us and tell us kuti pave pamunenge muchida kurara nevasikana handimaona mukorera nevasikana before musati mapinda marriage memuchitsvaga here pakavharika kudai pane kaburika tikuti kakadai kana kuti mune mutsvaga amenu unoda rakadai kana kuti unenge uchitsvaga chii nokuti vamwe varume ndozoda chitaura kuti ndakamurora ndisingazi kuti hana matintin handi ndakazoona kuti hakuna matintin handimaona wosiwa hanzi naumwe nanosta kana ukarova chikapa chengwena sei unogona kungosiwa it's very true nosta because ndikurangarira kuti iwewo unonyatsokutamba handisivi kutamba chikapa handizivi but ndoziva kuti unonyatsokutambisa chiuno ichi mavhidhio ako aya unoita kulive kuya handitika unonyatsogona kutamba chaiko zvokuti uchitamba patotonyatsoona kuti hai kunenge kumba yemukati maya vanenge vanosumudza zvinhu zvokutodaro handiona asi wakataura kuti stori yangu ndakangosiwa saka it's not about chikapa and it's not about there is more unogona kuita queen angel guys yekuti ukataswa kudai so nivarume vanoti unoonekwa neatanga kudai so face uri bullet chairo rekuti unoonekwa neatanga asi ugosiwa mabullets akawanda ariko kunzoku guys asina varume kugoona vana mbuya nehanda mbuya dhori hantika vanenge vakatobvanganyuka zvokutodaro kufesika vachitopinda mumambure wena vangani vame muchiseka imimi vari mumambure mumawaiti vachitopinda muchato because there's more to marriage than just a face, just a body, just chikapa, just whatever artificial looks. And it's also about character. Yes, it's also about character. It's also about friendship. Reunion yenyu muri true, like we said before, Maskat Pepe Kuti. You need to have a soulmate. You have to have a friend. In marriage, Muslim friends, it's hard for you to cope. Right. There is no way muchataura mamba. Azvife zvakashanda izvozvo munofana kutanga kutoseka nekutaura majokes nokuudzana silly things. Friendship. People could say out there. Friendship nemurume wako nemukadzi wako paicha comment yaiswa pana panzi ingoziva kuti kune vamwe vanhu ndakona kuverenga ikoko kwanzi ingoziva kuti kune vamwe vanhu vanonaka kunze uku hamuna kufanana musanyeberwe ine handisi kuziva chamo kuti kune vamwe vanhu vanonaka kunze uku vakadzi hatina kufanana muri kureva anonaka anodliwa here handiti zviri mupfungwa here kandinaimi sex haisi mubrain here. Sex I believe but sex it's how you start your day with. Okay. Mukatanga zuva renyu muri zvibhememe
muri Bengeneni. Bengeneni. Mukatanga mchitukana kupedroom kwakuna chinonomuko. Zvatofa. But sex, it's how you approach your woman, how you approach your man, how you're going to engage during the day. Do you know sometimes communication you can go to hi sweetie, what do you say? Yakakosha. You can love it. Murume oyo vanove mukoma Gordon vari kutsikirira muconversation kwani papa munonyepera naye papa. Mukoma Gordon, can you please call in and tell us? Fonai mutiudze tinyatsonzwisisa, because tiri vakadzi we are trying to get into we want to hear what is in your mind as well. And guys, hamusi kuda kunzwa here. Fonai nostari chat. Fonai, let's get to hear. Timbonzwawo noti varume vari kunyora mu comment section. Andika chifonai mutiudze pamuri kuti anzi kwai vakadzi kune vanonaka. Andi tizo kuti chamoti kuna kacho chii kana kuri kuiswa shuga vanhu vadira neshuga zve. Nai mudire shuga madzimai kumba kuti mutapire. Anditi nokuti hatichazivi. Aiwa hatisi kufona ne-airtime, tiri kufona ne-WhatsApp. Right, rega timbonzwa uyu, she's open-minded. Hello? Hello, SIS MELLY masikera sei? Taswera sei. Ini ndoda kumbonyatsotaurira vanhu kuti izvoni. Ndambotaurira vanhu kuti when it comes to sex, SIS MELLY. When it comes to sex, SIS MELLY, vanhu tinosiyana. Pane vanhu vanongowirirana, vane ropa rinowirirana pasex zvekuti kunyange wakafamba uzoti ina nhingi takawirirana. It's not all about mind. Vanhu vakasiyana. Pane varume vanonaka, pane vakadzi vanonaka. Pane There she goes. Mira kola. Ndataura ndikati kola ari kuya pari open minded. Mamunzwa kola. Hanzi ari kutsigirana nezvataurwa, hanzi kune varume vanonaka, kune varume vasinganaki. Go deeper kola, go deeper. SIS MELLY, kune murume wekuti nyange akauya ane ziganzosa kana ziwati ka ahanake. Okay. Kozoita mwana uya ane kashotani agokupedza zvekuti wegaka. It's all about two people kuwirirana kwenyu nezvenyu muri two. It's all about personal people. Hazvina kana nekuti brand, hazvina kana kuti how you start your day. It's about imimi muri two. Ropa renyu rakangowirirana, makangochemererana zvinoenderana muri two ka matonakirana. Ini ndine munhu wandonyazoziva kuti pavanhu vese kunyange zvakanzi ndakaita mamarriages two akafeila hauzo. Vanoti pane munhu wani wekuti ndakafanira ana yangu toti kuti asine munhu uyu kauyu. Iye ega ndozototi nemunhu uyu uyu kauyu. Pane patakasvitsana pekuti iye hasati ambosvitswa, ina hasati ambosvitswa, takambosvitsana titu. Hana hombe, hana diki, angori nei normal. Saka it's not about size, it's about shape. Kune vanhu vanoshata zvekunozoti nhai ndatambisireko ndiri kuitei. It's all about truth. Saka vanhu vanoshata voitwa seiko naye, asi kana paita munhu anoshata kudaro saka anofanirwa kuzviita sei ogadzisa sekuti anakewo savamwe. Anotomuitira. Ane wake waanotomuitira kuti uyu wangu uyu kauyu. It's not about munhu wese. It's not about kuti unonakira munhu wese. Ini ndokwanisa kunge ndichinakira mumwe munhu but kumwe mumwe munhu anenge achiti no this person ka atombonditi. And it's about vanhu too. Hazvisi zvitombori zvebrain, how you start your day, but kana makangotadza kuwirirana chete makangotadza kusimeri, makatadza kunakirana zvinofa muchimbowirirana maiwe hanzi hold on kola hanzi kunaka kuita sei anditika umwe abva apindira mukonzo kanzi mvura dzoga kungopinda so inobva yatorara. Apa iye ane mvura ane wake anotomunakira nemvura iyoyo. Saka vanhu alright vakati mvura SIS MELLY andonakirwa nemumwe. Varume vanotodawo machapiwa ime vamawanda paridhai, vamawanda pakati shamirire, vamawanda pakavharika. So it's all about vanhu too. Saka anokuwirirana nezvaunowirirana nazvo iwewe. Okay. Usati wamuwana uchimbotsvaka. Alright, thank you very much. Ndogorara tichiri palive mbomira. Right. Mazviwa kwai kune vamwe vanhu vasingasaka imi varume zvokuti kwai muti kwai vakadzi havanaki. Point of correction, kola wataura pana akati kune varume vasinganaki vanoshata zvokutodaro. Saka imi zvokungoramba muchiti kwai vakadzi vasinganaki, kune vakadzi vasinganaki, kune varume vasinganaki vanotoshata. Kola ndiye adaro. Andimaona. Saka ngatingovei fair. Andi kwanzi munhu anotiza kuBorodale anobuda kuwanikwa mumukuku kuEpiworth akarara pafloor
kutiza king size bed musachinyeberana kuda kuti kune vakadzi vasinganaki handika ndo zvavari kutaura izvozvo zvachisi chingori chihure here chekuti munhu anenge achitiza achienda kuningirikiri kunonzi achingoenda kuku achisiya king size bed hachisi chihure here. Varume vanonakiro ivo vanodaro vanobva kubhorodhe vachienda kumukuku ikainise namba yemakosi. Varume vanoonererwa nezvinhu inonzi chi mapart timers. Munhu varume vakawanda vanoda chipart time. Unozati chinhu chese chekubira chinonaka. Kuchipiwa fair paSIS MELLY ndikakuti nhasi mukati muri kuda chiki munofanira mapronzi kai. Ndikaita ekuviga ndikamabika mapronzi ndikamaviga apa munoenda muchinoba 1 kusvika mapedza asi kurinzi jo zipoto rese remapronzi munobva mati haasi akawandisa. Regai timbonzwa kune hanzvadzi. Right, welcome pachirongwa hanzvadzi. Ndofunga yadona network. Right, halo pachirongwa chekunaka nokushata maswera sei. Mushe. Okay, ndoda kutaurawo zvangu panyaya iyo yekunzi hanzi kunaka kuita sei. Okay, ndakamboonawo zvangu somewhere. Hanzi izvona inonzi G-spot. Hanzi iri about 2.5 to 3 centimeters inside the vagina nditi. Saka isusu kana tichiti munhu ane shotgun zvokureva kuti munhu aitombofa yakasvika 3 centimeters kana yaireti. I think point iripo chete ndeyekuti zvona munhu anofanira kuziya pekuita pekurova because ka 2 centimeter kako kakangosvika pachetotopai haufanira kungojuka uchingoenda usiri kuziya direction kuti uri kuenda kupi uri kuita sei. Ndo panoda communication pachona ipapo nekuziya zvauri kuita. Asi kana munhu agara achinzi hanaki chero akanorova pai hanaki period. Vakadziwo tinofanira kuita macables ataiudzwa yai uchimasaja iri mukati zvizotofaya iwe uchitosvika kwauri kusvika yachisvika kwaari kusvika zvatoenda zvakadaro. Zvinoreva kuti kune ava vasinganaki ndokuti naka kwatogona kuudza kuti tivagadzirise kuti vanakewo savamwe. I think ndizvo ndokunaka kwachona ikoko because hanzi chinoita kuti varume vazoijaculate inyaya yemasaji inenge ichiitwa nenhingirini inonzi chi nevagina painenge ichicompressa ichidai. Saka zvinozonzi munhu igaba munhu imvura ndofunga anenge asiri kuexercise mamuscles ake uye asiri kufila anything achingodyuka pasina zvapana action iri kuitika mukati umu. Saka I think ndo panozonzi uyu igaba uyu ichiya nemamvura kuita sei. Saka vakadziwo ngatiti kamaexercise yayo nyange ukaita chikapa usiri kucompressa mamuscles ako hapana uri kungochukucha chiuno ichi but hapana chiri kuitika mukati saka hapana zvauri kuita. Hey, yo. Thank you, my sister. Thank you very much. I want to offside. All right. SIS MELLY zvanga mafunga zvekuda kusiya padhadhari zvinenge anchato unfollowa chaizvo because mune kamwe ka resilience kamunoita nemarriage titoriwo mamarriage akatooma zvekutodaro but tikakuonei muchiuya apa muchitaura zvamunochiita munezvotisimbisa manje mukada kusiya muda kuchiita sei. Ndofunga uri wechi 28 or 29 that very day twana tudiki twakauya tuchinyora mamessage tumwe turi naAmerica tumwe turi kusvika SIS MELLY mukasiya marriage nesitakusiya and I'm like ndakabvunza kuti ndakatora mavoice note avaisenda ndichibva ndaforwarda ese kuna namukoma Gordon ndikatinzwa ivana handika zvikanzi because isusu tinenge tichitotarisa kwamuri kuti SIS MELLY if she can do this I can do it as well. Now kana makuita give up that means nesitakuita give up. I'm like ati munototi influencer zvakatonyanya zvinenge zvakatooma zvekutodaro but tikatouyawo pamalive tichitonzwawo nyaya tototi tage titomboshinga katakadi manje mukasiya tozoita sei tangona mabhegi nemalouis vuitton tozodii totongounfollowa pasisina. Aiwa don't worry kola father ndevenyu father diaries is here to stay. Tichange tichingoti vakangoita tupama todzoka palive todzoka. Right, thanks so much. Sharp. Right. Kwai nakongweni mukasiya father diaries nenimarriage yangu ndotosiyawo. Right. Hande imberi guys mamushora kuti chimi maitawa. Maona kuti topic yedu ya deep guys, topic yedu ya chinja ya deep. When it comes to sex it's all about warmth. How you engage inside each other and give each other Hold on. Hello caller. Yes caller. Yes, Murisei.
mushe murise. Mushe. Inini ndoda kutaura kuti relationship sex ne marriage is two different things. Number one, ndoda kukuudzai kuti do you know kuti kune vanhu vekuti vanonakirana zvokunakirana but havambororani. Ava haatombororwi but anenge achiudzwa kunzi unondiitira pasingaiti but haatororwi. Saka what I want to say, marriage izodzo. It's a gift from God. Hazvinei nekunzi sex or what. Imbotarisai kana muri munhu anofamba munzvimbo dzakasiyana-siyana, vanhu vakasiyana. Kune munhu wekuti unoona wekuti anenge aine body yakanaka but marriage hapana. True. Ozoti munhu unomuona mumba chemo makarongedzeka zvokuti unoshaya kuti ukada kubata plate unototya kuti muchabhendemuka but haana murume. True. But that is very smart. Ozona mumwe munhu anotaurisa anorova murume ari married. Tisu apa wakupinda mga nosta wakupinda minda medu taura ukazvimirira sha. Ande munhu anorova karata anota mahuhai kuti ukasvika anotozikanwa nanatete nambuya asi ari mu marriage for 21 years. We atumwa watumwa herewe. Anonyima murume wake bonde, murume anenge achingochema yowe asi arimo imomo 15 years marriage. Umwe akangonyima bonde ka1 akabhatiza relationship. So marriage hainei nekuti you are perfect or unogona bonde. Izodzo it's a gift yekuti kana wakangonzi ucharorwa kana ukada kutaura shimana ndimi dzinengei marriage kana yakanzi naMwari aurorwa. Saka ndoda kungobatsira vanhu vaiveka vanozvinetsa stereki nenyaya yemarriage. Itaiwo sesu tinonamata but chamwari kana marriage patori nemumwe munhu wekutoti anenge achitoshuvira kuti dai ndawana musikana wendazodai. But when it comes to marriage inenge usazvimanikidze. When the time of God comes you get married. Kune vakarorwa ne45, kune vakarorwa ne40, kune vakarorwa ne45 ne50. Unogona kukapa chinengei munhu ogokuudza kuti mai ava vanondiitira pamubhedha kuchindirora azi zvatanda akutsika-tsika. That's all I wanted to say to people kuti usanyanya uzvidya mo. Love yourself. Thank you, Sis Melly. Wow, powerful, short and sweet, guys. Hanzi auya wane point yake arida ngotaura kuti musa compare the two. Marriage ne sex zvinhu two zvakasiyana. Akakupai mufananidzo akupai pana pakazenge utsikone mumagadheni vamona usina kumutadzira hatina kana mbomudenha isu nechaatidenhera ruchati akutidena kuti adi kuti kune vanotaurisa vanozodai asi vari mumamarriage koita vanenge vakazodai muona kudenha kunoita vanhu asi zvisinoita muwa handimaona. But what she said is the truth, guys. Marriage izodzo and don't force yourself in a marriage. And kana zvichinge ukakanza usati yakwana nguva haisati yakwana unompinda marriage ukanorova 2 years rimo kati white wedding ukabuda pasina kana musati matombetana 3 years nokuti zodzo rachona pamwe rinozopera iko amene zvinofamba zvinozoita sei. Andoona izodzo pamwe unenge wangopindawo zvefeja andoona wobuda futi andimazviona. So marriage izodzo, guys. Fair handidi kunyeperai. Marriage izodzo. Ndofunga ma-inspire vakawanda apa. Kana wanga uchifunga kuti ini ndatosvika makore angu 30, 40 asina ndambororwa, ndororwa rini. I think maudzwa kunzi muchawani kune vakarorwa ne45, kune vakarorwa ne50. Antika kune vanororwa kana ne60, but zvimwe musingazvizivi chete. Hanimaona. Saka nguva yako kana marriage yako ichauya nokuti izodzo. And the marriage, I think, is not for everyone. Futandi. Marriage is not for everyone, guys. Kuna mwana anotry kuti marriages agoita kana 5 marriages. Pana uya akambo nyaya takutaura mandingiri. Pana mwe mudhari udo takambotaura naye pana pakataura tane 8 marriages, guys. 8 marriages apa she's 33. 8 marriages. Takati pakataura takafunga kuti 8 marriages 33. Not 33. 43. 8 marriages. Guys, 8. Tikati asina iwe yangu tukapinda wobudawo 2 years wobudawo zvakafamba sei. Akatanga kutsanangura akati ndafunga kuti zvinariko zvindichigara ndega. Saka unonyetsona sometimes marriage sometimes kana isipo chiro kada kuzama kunomandidzira chiro kada kuzama nodini antika haimwa hauna zodzo rachona, rather be single. Andimaona uchimirira nguva yako kana yakwana yaMwari, right? Handai back ku topic yedu antika nyaya yebonde. Regai ndimbofonera hanzvadzi wangu achifona apa. Tinzwe hanzvadzi wangu achifona apa pakuti vanga vachida kuti toda contribution yevarume antika
vachimbofonawo taimborana CJ vedu vaikondribhuta zvokuti CJ amoti ari kupi anenge ariko zvake kwaWhatsApp uko kuda kuZimbabwe kuna data here naiwe CJ uripi Pfeka masocks. where are you CJ right let's talk about the fun. What is it? Hi, zviri sei hanzvadzi? Munofara. Aiwa ndinofara ini. Regai tinzweiwo pfungwa dzenyu. Ndona kurongofuna vakadzi chete varume rega chipindi. Ndizvozvo. Ndona sisi mide I want to comment pakunzi kwai vakadzi vakafanana. Havana mbofanana zvinhu zvakasiyana. Okay. Kutoka papoint yekuti marriage nesex zvinhu zvakasiyana. Kune vamwe vanhu vanongowirirana sisi mide vanongonakirana zvokuti unoyasowa kuti munhu uyu hai. Kugoita vamwe vanhu vekuti unoita chikapa chengwena but unongosiyiwa zvakadaro. About unogona kutamba zvakaita sei unenge uchiita zvakaita sei but kuna vamwe vanhu vanongowirirana vanongonakirana. Kosa kana pamunonakirana pamunenge manakirana imimi hanzvadzi pamunenge manakirana nemunhu wenyu paipa handiti why muchizosiya munhu uyu moenda kunorora mumwe munhu imi muchinakirana zvokudaro mbomira mwana kuti mutaradza kunakirana panapa zvinozosiyana nekuti umwe munhu anenge achikunakira but singaiti kuti muroorane unogona kunakirwa nomwe munhu wekuti anenge ari munhu mukuru zvekuti kuti umuroore hazitomboiti but ari munhu wekuti ukamufunga unoziva kuti munhu yauya manakira anoita. Saka ndoda kubvunza hanzvadzi yangu wadanana nemunhu uyu anokunakira kudaro andika hauna kumuroora wazonoroora munhu asingakunakiri kunge munhu uyu inozomira here marriage yakona tinenge kudzokera kufunga munhu yauya anokunakira inomira here marriage? Marriage akunetsa kuti munhu anenge achingodzokera but zvochiitika ndezvekuti unenge uri bhende inodana nemunhu mukuru. Kuti ushayiro uri munhu mukuru anenge achanyatsokunakira zvekuti unyatsoziva kuti munhu anonaka zvisingaiti but mukadzi wako anenge asinganyatsokunakiri semanakiro anoita achitotambawo achitoita zvese ari smart but asingakunakiri the way manakiri gwaunoitiwa nemunhu. Saka imi makambosangana nemunhu anokunyatsokunakira here hanzvadzi zvokuti munyatsoti izvo zvimukamufunga moti hei paya ndonakigwa paya? Siyana indogara ndichipikisana nepoint yekuti vanhu vanoti vakadzi vakafanana aripo munhu wekuti aiwa hamusi kupindura mubvunzo wangu ndati imimi makambosangana nemunhu unonyatsokunakira here kuti izvozvi munoti hei ndine mumwe munhu sisi meli wekuti ndakambosangana naye munhu unondinakira iye uriko here? aripo Saka asi hamuna kumuroora? zvenge zvingaiti sisivili kuti umuroore atoripo kuti umuroore. Alright, mirai tifambe nenyaya makazoroora here mumwe? Ndakaroora umwe but izvezvi ndakadivorce hangu. Alright, ndoda kunyatsonzwiswa nemi pamakaroora mumwe pachona apa handiti pamakanga muchiita mune mukadzi wenyu muchiita bonde kune uyaya anonaka ari kunze aikunakira uyaya handiti saka makanga makaudza here mudzimai wenyu kana kuti makanga muchitiza mudzokera here kune munhu uya? Go to anti maenda here kune munhu uya sisimeli kana une mukadzi handiti unaye muchiita zviya handiti ukanyatsofunga munhu wako anokunakira uya unogona kutongova munhu achikubhova zvekuti saka munhu guys muri kuzviwa here kwanzi munhu wako anogona kutokubhohwa muchifunga munhu yaya asi varume mune hutsinye so muchipretenda aiwa sisimeli batai mapoint ani manzwa point yekuti kunakirana hazire kuti munhu anoita chikapa chakadii hazire kuti munhu ari kuda kuya pakamera hazire kuti munhu anogeza zvakadii handiti kunaka kwemunhu kungoendera kungotoba pareti rinongoenderana but sometimes unonakirwa nemunhu wekuti haiti muroore asi anenge ari munhu mukuru zvokuti andozikamwa kuti munhu mukuru kwauri zvokuti aiwa poriji adya kudhara adya manje okay saka imimi alright zvakaoma saka mazorambana nemudzimai wenyu muri kudzokera kakune uya unonaka? We are just being open-minded and we are just being open-minded. Saka imi masera nemudzimai wenyu because anga siri kunyatsonakira saka muri kutodzokera kakuna uya saka ichazomira here marriage?
Not kuti takasiyana nekuti anga asinganyatsonake sisimili. But nemukadzi takangokonana zvirinei zvatakakonana nazvo, but unonyatsoziva kuti munhu uyauya anonaka asingaiti, ende unongowa kutodzokera ikoko kana warambana nemukadzi. Yeah. My point is sisimili anditi vakadzi vakasiyana, ende itype netype. Kune munhu anonaka, ende kunaka kwemunhu azire kuti anogona chikapa here, anoita sei, but kungowirirana kwenyu kungodropa rinongowirirana zvekuti mongonakirana so. What munhu anonditira. Yeah, pakaipa. Anyway, thank you for being honest, my brother. Thank you for being honest. At least tikutaura na honestness, guys. Chaicha. Thank you, my brother. Right, manzo wanzi na brother ini ndaitori naye anditika ndaitori naye munhu okuti ndaive namai okuti ndaita zvandoita namai vaya and then later on tanga kuitawo ndine mukadzi wanguwo ndozofunga mukadzi mashuwira guys anomaona mashuwira right handeichinzwe kana pane umwe anoda kufona tifonerewo mutiudzewo panyaya dzebonde apa dziri kutaurwa apa handitika panyaya yevarume tambobvunza nyaya yekuti saka munhu ogugula here before marriage kanzi munhu mukawirirana imi kuti munhu ngaagoogle before marriage and tikabvunza pakauya topic yandinetsa muconversation zvikanzi vakadzi musanyeperani handika vakadzi makasiyana kune vakadzi vanonaka zvekuti kwai please bring mai apa makutanga zvimwe akauya apa azodi kubva achauya pekupesira akangoya apa achadi kubva anoda kamera zvisingaitiwo anomaona kanzi musanyeperani vakadzi vakasiyana kune vakadzi vanonaka kudarika vamwe havanaki akauyawo umwe kola akati nemi varume musazvinyepere kune umwe varume vanoshita zvokuti dhu anomaona vasinganaki anomaona saka ingori topic yakangodari kungoita antika saka kana varipo vamwe varoda kuti vati kucontributa kana kuti ane friend iyaye kuti ari kuti ndakatambwa chekuseri nefriend vakawanda yenyu ngonyararasi kuti friend yakatomboravira yakatombotesta guys ndo zvazviri anomaona friend yakatombotesta uchida futi kutiudza yako kuti nyaya indine yangu yandakatigwa na friend still you can call in takatandara nesi Saturday takatandara tifonerei mutiudze dzemabhururu idzi toda kudzinzwa uchidzidza it's either yemabhururu kana kuti idzo dzebonde idzi dzemba yemukati andimaona tifonerei tinzwe kuti zvakamira sei kwanzi nemumwe kuEpworth kune vakadzi vanonaka inangu handizivi kuti vakadzi vachona vekuEpworth ava vakanga ngozvagwa muEpworth here kana kuti vanenge vakabva kwakapika imba muEpworth vazonaka here nokuti vagara muEpworth handizozivi zvikanzi kuBorodhebhuruku kune vakadzi vanoshata ndo zvataugwa handizozivi kuti vangozvagwa muBorodhebhuruku here vanogeza nechi kuti vangeza nemvura yemasuweji saka vanenge vane organic okay BMK zviri sei kwai pamonenge vari organic because vanenge vachigeza nemvura imwe yaya inenge isina kutitwa kana kudi saka ngatinzwei dzebonde pabonde apa handimaona pasex handika pamafriends apa ngatihwisei tizoti imi makamira pape anzi also kune madora pana patiti munhu ane dora pano tinoti munhu ane shotgun anenge ane shotgun yake doro harizoiti because tina nabhudhi vedu vanenge vakadaro andiona saka kuzoti doro hazvibudi tinoti shotgun anenge ane chishotgun asiwo kune munhu aine point yekuti chishotgun fonai vanadhumepi chishotgun ichi kwai nemumwe chinogona kunyatsokushandira kudarika bhosvo rimwe rinongoti rikangodai rotinya hapana zvarinogona kuita saka unogona kuita zibhosvo risinganyatsokufunctiona woita kashotgun kachinyatsokufunctiona animaona kashotgun aka saka ndo topic atiri kuti tinyatsonzwisisa Amanda inenge iri organic animaona ende indonasoti chimwe chinhu chinozoita kuti vakadzi vanzi vashata zvataugwa apa kuti kune vakadzi vanoshata nyaya yekubereka magrosari guys nyaya yekubereka magrosari vakadzi yekupakira magrosari kuzasukuku muchiisa muchitutira nyama zimhindire nyama kuno mukadzi guys kune musikana akamboswera akarisa zipisi renyama rakadai guys akari kuti nditi rakakwana sei akari ndonyera mukati vachifamba zuva rose bemono nditi rakanga richimarinita chii handizivi asi zvandosa zipisi renyama iroro usiku wachona raizoda kubikirwa munhu raizoda kubikirwa murume kuti adli zvinodlisa varume mudzimbabwe munoziva varume mukata utsinye sezvinhu zvamunodla soka ini musati handakukuudzai anoona sisinyana dhibe unjani amene henyu musati handakukuudzai anoona zinindi renyama rakadai so akachitamba kakakanyara dai rakaiswa mukati
zinindi ndakazobudiswa kuma4 rakuchinofuraiwa guys amen saka tangoti titaurirane kututira magrosari kuzasuku antika I think kuti kunongori neoriginal taste yeko ini ndozvandongofunga anomaona kuti kune original taste yeko zvokuzosisa mazilemoni ayaya mobva maisa maisa malemoni moisa maizi blo chibuka chiomi moikoiswa aizi rinani zvaitori mvura hesi fate aizi itori mvura zviri nani mazi bute unoona munhu achibutira bute kuzasuku kuri butira bute kuzasuku uva muonesa mazishizha anenge achiswa kuzasuku ku handimoona amene kuti mazishizha yei thank you Nimbine Masters anenge achiswa kuzasuku guys zvimwe zvinopedzera kuti test yako semunhukadzi ipere handimoona test yako I understand kuti kana uchida kudzisa body yako andi kune zvinhu zvakawanda zvinomwiwa handimoona vanhu vanodya exactly machiza aya jinja mazondo muchimwa kudya kwete kupfeka kudya muchimwa mwira zvinomwigwa iyo ivana galika vamuchisa mvura muchimwa zvimacloves zviya zvamuchisa mvura muchimwa izo dzidzo mwanoti kwai nzungu dzine mvura but nzungu masinamoni nzungu hameno dzine chinzimesa mvura muzodi hameno hanzi pineapple juice zvichidaro brown sugar hanzi brown sugar unenge uchisa pai pakirai unochisa pai brown sugar brown sugar unoita sei nayo naLDP amen saka disadvantage I think iri kuvarume nokuti kuvarume manje havazogoni kuzvigadzirisa kuti vanake kuti vanogadzirisa nei ipapo ina handizoziviwo ndine mubvunzo zisimeli vakadzi pavari kuita shopping yenyaya idzodzidzi varume vari kumboita because it seems kuti isisi ndisino overworka chetezi vakadzi what are these men doing hanzi it seems as if vakadzi we fight a lot for zvinhu izvi isusu tichiita zvese izvi vakadzi varume vari kumboitawo chii kuti vacontribute to this because it takes two katutango guys sex ndeye vanhu two mukadzi ada kunakirwawo murume ada kunakirwawo handimaona saka mukadzi ndiye ari kupakira achitukira hanzi shuga unoinanzva okay unopakira zvinhu chete ko varume vari kumboita sei what are they doing also to contribute kuti test inosangana pakati vari kumboita sei varume what are they doing hanzi coarse salt works wonders kupfeka once in a while for your own health salt fate kuzasi kune chibereko salt fate saka muchisoita makinsa musingazota nofaniko salt fate I don't think so salt water cold water is the best that's all you can use cold water that's all. nekumwa hako kana uchita zvinhu zvekumwa like nekuza zviri nani pane kupfekera kuzasi kumwa kuri nani hanzi salt bo zvokuti okay okay mablack holes asi varume tafunza kuti varume vari kuitei saka namakuti mablack holes varume havadyika mablack holes imi vakadzi hapana vanongouya neukono hwetsambarafuta kwanzi varume hapana zvavanoita vanongouya neutsambarafuta kwai varume vari kurova congo dust but congo dust haisi yekuti vanake ka tikutaura nyaya yekunaka kapa kuti unenge uchizvigadzisa kuti mukadzi anake sezvo kwanzi kune vakadzi asinganaki anditi congo dust ndeyekuti varume ava valaste chete pabonde akana achida kurova 7 rounds dzacho agone kurova 7 rounds dzacho handiona ndo zvinoshanda congo dust handika kuti vaite exhaust ite power handiona exhaust yetso kukwira gomo handimazvona but hazviti kuti vanake kwai kongo nemukwapura kwai vari mwana wamaguchu asesiki here hanzi masomali vanonesa hena powder vanonesa pai wacho chihera kuti zvidii hanzi enhasi vanhu tikudzidza hanzi salt inobatsira kubvisa mvura dzinenge dzakazara kuzasi kuti kunyatsoita tight okay all right but you know kuti kuzasuku kune natural
things zvinobuda zvokuti zviri healthy. That's how it washes itself. Because kana tichigeza hatipfekere zvigunwe. Our vaginas as women inozvigeza yega. Okay. All right. Inozvigeza yega. Saka zvimwe zvinhu zvamunenge muchibvisa muchiti muri kugeza kana muri kudii, muri kutozvibvisira zvinhu zvekuti zvinofanira kunge zvichikuchengetedzai. Mabacteria anofanira achichengetedza. Yes, there are good bacteria and bad bacteria. Hanzi soul tinoita sei ndanyora iyo recipe iyo yataugwa na Faith iyo ndaisapo. Tete Colombo zviri sei iyo recipe ndaisapo iyo. Hanzi 3 stones unovisa tsvina for starters woisa mu wet wipes. Then wopfeka hanzi inobvisa mvura yese. Ameno iyo recipe iyo inanga handisati ndamboitira handiizivi but iri kurecommendwa mu comment section nevakawanda. Iri kurecommendwa mu comment section nevakawanda. Yellow, ndiri busy right now. Okay. All right, 118. Hande, all right. Hello. Yes, takateerera. Ndangachida kukomenta palive. Ndanzwa ngachitaura vechitizoni vakadzi havafanani, vamwe vanonaka, vamwe chii. Saka apa pavarume vanofunga kuti vanongoita kaunhu kuti kwazi kune vakadzi vasinganaki. Ivo vamwe vacho havatombonaki nokuti havana kufanana. Saka sometimes munhu unongopretenda as if ari kunakira ka ngoda kumufadza so anofanga uziva zvinhu izvozvo futi. Okay. Asi afunge kuti like vanongotigirai kuti vakadzi havanake chii. Ivo hatigoneka kuti tivaonese kuti havanake because vanenge chitipa mari. Ndakachingoti ndimbotaura ipapo kuti vazivewo kuti and especially varume ava ka most of them havana nguva yekuromesa. Vanongoti ka1 umwe oitawo zvihombe echifunga kuti kuita zvihombe kwacho ndiko kuti murume aiwa unotambisa munhu oshandudza munhu. Ushandudze munhu, uchingoshandudza munhu kuti naye aite get ready. Right. Right, thank you caller. Thank you very much caller. Thank you caller. Right, hanzi na caller imimi varume musangoti kwa vakadzi havanaki. Imimi varume zivaiwo kuti tinongopretenda dzimwe nguva imi musingatonaki. Tongozopretenda nenyaya kuti imi munenge muchiburisa mari. Asi hapana zviripo plus kwanzi na kola munongozomhanya kunopinda mukati munoita yamunenge muchiita mukati hauna romance hapana chawaita hapana chadai antiwaona then you expect kuti munhu afare hatidi. Saka kwanzi tinoda kushandudzwa na kola. Tambaiwo nevakadzi venyu, tsvagai majisport evakadzi venyu, handitika itaiwo zvinoita handika kuti mukwanise kuti munakidze vakadzi venyu. Musangoti kwai vakadzi havanaki muchiblema vakadzi. Anomaona ataura mapoints though. Anomaona saka it takes two to tango guys. Let's work together. Mukadzi ari kutakura magrosari achiti ndikugadzira mumba. Babao imimi kana masangana namai romance ngaitsve haikona kungomhanya ngonokurira bhurugwa nekutoti vhura ndo aiwa kwanzi romance inodiwa. Hello kola. Hello. Yes muri sei? Muchida kungowedzera imwe nyaya futi ipapapa handiti munyatsondidereresa handiti varume vanotipa pressure yekuti vakadzi ngavatambe chikapa ngavaite se ivo naivo ngavatambe chikapa futi ngavakoire zvina kunakirwawo. Do you understand? Naivo ngavarovewo westi irove corner left right center and back totoda kuiona ichitokidikidzo akati kumusoro akati pasi akati side akanditi kwe akambomira akambodayo totozvidawo izvozvo. Saka ngavangoda ngavasati kungoda kungoti vakadzi naivowo ngavaitewo something. So anditi saka tese tinodawo kunakirwa. Ivo vanoda kunakirwa isi todawo kunakirwa but ivo vakasatambawo chikapa chavanenge vachirequesta
ndosaka muchiona vakadzi hatidi kutaura zvakanyanya nokuti tichiitira kuti igo yevarume ikadonha achireva kuti takapusa achireva kuti takapusa tinenge tichiva respecta but ivo ndiri kuona kuti varume vanonyanya kuda kutipa pressure geza nelemon geza nechakati do this donza ita so asi kana kune vakatoroorwa vatorimo mudzimba vasina kana dinji racho kune vakatoroorwa vasingatambe chikapa ichi kune vakatoroorwa vasingakline dzimba dzacho saka please musatipawo pressure nokuti isusu kana taakuda kunongedzera chatauro tendanoshirwawo endanoita ingobvuma kuti waona munhu anoenderana newe zvopera. Please don't put us into this pressure. We are tired. Right. Thank you very much Kola. Thank you. Hanzi na Kola. Right. Takuda kuti tingopedza masports achona. Varume tinokumbira kuti mutambe chikapa. Saka varume vese vari comment section. Hello. Isai my love tuone guys. Boys room comment section. Tokumbira umise my love please. Let's see you in the comment section. Varume tisireo my love comment section. Tawanda avumira. Kwaina tawanda amen asigira. Tawanda unotamba chikapa irewe. Uya umbotiudza. Fona tinzwe. Tsigirai varume timbokona mu comment section. Ndime ere murukanda malava. Kwanzi tinoda kuona mutamba musana uchitamba tamba aiso mukati left mukati right mukati kukona moti kudenga moti psi. Kwanzi tambai chikapa chisi chemunhu wani. Unoona mna chirovarwa munhu mumabumu muzvijamu. Kunzi iwe sumukira. Iwe uri kusumukira. Iwe uri kusumukira ere. Andona uchirovarwa kuti sumukira newe sumukirawo. Sumukira naye mose. Handi mwakadai modai mustezana umodai musa rhythm guys rhythm kuindana ne rhythm chingoma chikati uzati chi iyakadai iwoti ndikaiti mudzi wari kufona. Hello pane dzichikapa idzi. Hello Sisi Melly. Yes muri saitaura itinzwe. Sisi Melly ka. Chokwadi ndechekuti varume vakuda kuti tinyatsotaura zviri tinyatsovaudza manje. Ayo vaudzei. Varume ava Sisi Melly ka. Ayo ivo vari kutipa pressure but hapana. Varume vazhinji especially vekuZimbabwe ka havatombogoni zvavo bonde iri havari goni. Ende vazhinji vachona vanofungidzira kuti kuita gani hombe ndokunzi vanogona. Vakadzi vazhinji vari kuchema nenzara. Sisi Melly havana kana zvavari kuitwa mudzimba umo. Ende varume vanofanira kuziva kuti pane Kola hatizvoni hanzi vakadzi vamwe havanake inema hakuna zvinhu zvakadaro. Tese tinonaka vakadzi. Asi kuti munenge mangota munyamo kuti murume nemukadzi masangana musingapindirani. I believe kuti nhengo yega yemunhukadzi nenhengo yemunhurume umwe nemumwe atori nesaizi yake. That is why Mwari vakasika masaizi wayo akasiyana. Uchaona kuti kune umwe murume ane hombe, umwe ane diki, umwe ane dhafu, umwe ane yakabhenda. Atori nerake rinenge richitopindirana naye murume yeye. Saka pavanozoti vakadzi havanake unenge uine yakabhenda uri kuenda unopinda kumunhu ane mugomo munzwisisa. Vanhu vane zvidhafu vari kufanira kunosanganawo nevanhu vane buri hombe. Saka hakuna zvokunzi mukadzi pane vakadzi vasinganake. Vakadzi ngavarege kuitiswa pressure kuswera vachipfekedzeswa masouti mashuga machi hazvishande zvaizvi hazvishandi. Unozvikuvadza wega. Saka varume ngavasatipe pressure ngavangotsvaga vanhu vane maburi anopindirana nenhengo dzavo chete full stop. Alright Kola, thank you very much. Kola handisindadaro. Kola guys handisindadaro. Kwanzi na Kola imi varume stop giving us pressure. Handimaona because imimika mutori wese. Hanzi hamutonaki. Varume kusaba hamugoni romance. Ina handisindadaro guys mazviwira. Ndikola. Hello. Yes. Vakadzi avo vasadaro vasasa. Sisi Melly varipo vakadzi vasinganaki ngatitangire pavo varipo vakadzi vanonaka ati munhu vakispeak. Sisi Melly vanhu ngavaregavo kupanana pressure kuti munhu ngapfeke zunhu ngaise chii izvozvo zvinokuvadza. Ende varume vazhinji point yapedza kutaurwa naKola apedza kufona nditi ndechokwadi yekuti vamwe varume tofunga kuti kuva neblamve hombe ndokugona mukadzi. No, hakusiko kugona. Vanhu vanofanira kungoenderana but vakadzi ngavarege kuti kwai varume havagoni. Navo vamwe vakadzi havagoni vakatonhora zvisingaiti kwete kuti varume
Avagori chii vakadzi. Tikunzwa. Vamwe vakadzi vakatonhora sisimili. Kutonhora kuti moto kuti unoshaura kuti kumunhu inda akagotonhora kudai so. Kune vanhu vasinganaki sisimili. Sekuti kuna vanhu vasinganaki, kuna vanhu vasinganaki. Kune vanhu vanonaka. Zvotoziva sei kuti tonaka kana kuti hatinaki? Toziva sei? Munozotaura here muchiudza munhu imimi pamunopedza maona kuti munhu akatonhora haasi kunaka. Munozotaurawo here kuti my sister hausi kunaka. Kana kuti munotongoti zvachipea mupretenda. Taurai chokwadi, munotaura here. Zviripo zvekufanazvo sisimili singatauriki kuti shamwari haunaki, but kuna umwe munhu wekuti hakunakiri, kune munhu anokunakira, but vakadzi ngavarege kupiwa pressure sisimili. My point is mozati kune umwe munhu sisimili akakurira kuHarare kuDhamafosi asina kana mbonzwa zvekudhonza matintini, asina kana mbonzwa zvechikapa zvokuti kunoenda kushinamwari, but achingonaka. Saka zvekuti kwai une matintini mahombe wazopfeka chii wazoita chii zviya is not the point yekuti kwanzi munhu azonzi kwai anonaka kana kuti kwai munhu azonzi anogona kana kuti munhu azopfeka malemoni kuzvikuvadza. Zvafanira ndogachiudza vakomana vazhinji kuti pane point inogara chauga mazuva mungonindore sisimili. Takateerera ndei. Kuti kwanzi kwai vakomana musabate vakadzi nezvigumwe, kubata chibhini chacho nechigumwe kwai zviri kukonzeresa kenza. Hazvina zvazvinobatsira kubata munhu uchipinda zvigumwe chobatsira chii chigumwe. Pamunenge achida kustimulate nechigumwe ka. Aiwa, kuna chigumwe achina zvachinobatsira, unokonzeresa munhu kenza, unosvuura munhu. Kunopinda dhiki hombe yakadai so zvobatsira chigumwe. Okay. Saka zvigumwe zviri kukonzeresa kenza kana mune varume varimo. Ini ndiri mukomana yes, but hanzi zvigumwe zvinokonzeresa kenza. Musaise zvigumwe please. Vanhu ngavashandise rurimi, munhu agezewo, munhu oisa chi rurimi. Aiwa, mira hanzvadzi yangu. Dzokorodza unyatso kudza abi yako. Udza your brothers and your young brothers in the comment section. Tell them again. Papa amedzokorodza. I used to do debate sisimili always, but most of the time ndendiri kusaidi kwavakadzi, but vakadzi ngavarege kuti kwai varume tikuvapa pressure. Vakoma bvumirwi zvigumwe hanzi zviri kukonzeresa kenza, vanhu ngavashandise rurimi, but mukadzi ngaagezewo. Okay, saka vakadzi kwai mune tsvina futi nyaya yacho vakadzi vacho zvakangoomawo makwai hamunakiko zvino makwai kwai gezai varume kwanzi musachigumwe musatambise zvigumwe. Kunoda munhu akagezawo sisimili, kudya kunoda munhu akageza. Ndizvo zvinoti unogona sara kawasara wane vhudzi apa rinenge rabva kuzasuko mazinomo. Mazona ngavarege kuzopa vakadzi vanozvipa pressure voga kuti kwai kupfekera zunhu kuisa chii kana munhu asina akapfeka chii sisimili akapfeka chii akapfeka zii every day kana munhu asingangonaki hanaki. Wow. Yo. Right, thank you very much caller. Thank you for coming here and tell us kuti vanhu musashandisa zvigumwe. Hanzi varume zvigumwe it's a no. Saka ndoziva kuti mobho yenyu apa varume muri kushandisa zvigumwe imi matsiugwa kubva nhasi kwai zvigumwe izvi zvine kenza. Handimaona musatambise bhinzi nechigumwe kwai zvinogona kukonzeresa kenza nenyaya yekuti tsvina nzara chichi chinobata chinopinza chigumwe kwai chigumwe hachishandi kwanzi rurimi ugu ndogunofanirwa kuti gushande. Saka ngatitaure panyaya yerurimi apa nepanyaya yekunanzva. Hanasi tiri kufamba netopic naika parurimiwo. Imi varume musati manonanzva bhinzi dzevakadzi rurimi ngagute pink kana kwakaita white rurimi andika gunogona kunge guine thrush wononanzva munhu anosara nethrush kweshai rurimi ruite pink anditika then mopera muchinonanzva. Saka kubva nhasi vakadzi iyo asafe modza varume venyu kuti kwai toda kunanzviwa. Handi mamakamiri maichemera kunanzviwa nguva yose zvanaka iko zvino. Research iri kutaura kuti hakuchadi zvigumwe zvinogona kukonzera kenza. Saka zvakuda marurimi kuti mushandisirwe rurimi kuti mugone kuitigwa zvinhu zvamuri kuda kuitigwa izvi. Chigumwe ichi pakunobata mukadzi kwai yainzi finger fucking kudhara. Handimaona finger fucking is not allowed, haibvumirwi. Musashandisa chigumwe pakunoshandisai rurimi. Kana wada kunonanzva unanzva. Imiwo vakadzi kwai nakoda chigesai nokuti munhu unoti rega ndinonanzva kudai osara akapakira vhudzi idhonza vhudzi rinenge rakapakira zvinenge zvisinawo kunaka. Handimaona saka hanzi kogezwawo koitawo freshiwo. Handimaona then motsangira ipapo. Right, hande imberi retopic. Fona itinzwe nyaya iyi tinzwe kuti muri kuti kudii guys. What is your take on this one? Nyaya iri kutaurwa ende zvakare imwe question inoda kubvunza inini guys. Right, hande inayo topic. Hande inayo. Hande inayo. Ininika ndine nharo yekuti hakuna chinhu chisinganaki. Ipapo ndo pandaramba. Munhu wese I'm sweet. You can go in the shop, brown sugar and white sugar, they are all sugar. No, Yeah.
chitsva mumwe, chidhara chemumwe, chitsva chemumwe. Yeah. Dai vakadzi vasinganake, how come akasiwa nemumwe anozokandwa mukicheni akachata akaita zvine musoro? Because amunakira. Amunakira. Saka hakuna chatiri kuda kuziva isusu ndechekuti rhythm must go together. Yes. Haningatange kachikapa utamba borodero. Nebhilana kupasa. Inini ndiri kuita rumba. Iwe uri kurova zvako sungura. Hazvipindani. We must go rumba, iwe toenda rumba. Give me, I give you. Mupe dzorera. Zvinonakirana. Mupe dzorera. Ari muri kuwa. Munofana kuita rhythm yakafanana kuti zvinhu zvinakirana. And the other thing is dzidzai kuuya pamwe chete. Come together. Pamunenge makuti ndakuuya, murume must be ready as well kuuya. And varume as well ngavatange vaita romance because vakadzi vamwe vanononoka kuita come. They are hard to come. Saka unofana kunyatsoziva munhu wako kuti ndikamubata so ndikaona adai achinja this type akuuya ndochipinda ndochiuyawo. Iye wanenge achiita se achigadzirirawo bhodhi yake munhu wechirume. Mufamba nerhythm yakafanana. But mukafamba nerhythm yekuti mumwe ari kuborodhero, ari kurova borodhero, mumwe ari kurova rumba, zviri kuenderana papi? Zvino kuti vanhu vakangozvarwa naturally mubrain mavo havatorina rhythm zvachose, havatorina. Tarisai pamusic chaipo. Mumwe ari kutamba, ari kuridzirwa music kutamba, but ari kuenda left, mumwe ari kuenda right. Zvinoda rhythm yakafanana and come together. You see these things will be sweet. Hakuna munhu asinganake, pabatisise ipapo, hakuna munhu asinganake. Mumwe murume anotoda mukadzi anobuda mvura dzakawandisa idzodzo, mumwe anoda dry, mumwe hatombodi dry, anoisa mate and hatisvifariri. But tinongoramba takashingirira tirimo tichingoti ndizvozvo. Ngavasauye vachida kudzikisira vakadzi. And isusu ndosaka muchiona tisingadzikisire varume. Why? Because we try to think kuti vachati respect. But zvokuda kuzouya kutidhisa kuti zvona hatinake asha. Tikazokudza kuti kako kamboripopo katiki zvinozonakidzera. Hazviiti. Thank you. All right. Thank you very much. Yeah. Pakaipa nhasi ngatimudza vari kufona. Ndemufana sha uri kundifonera ndafunga kuti inhikikiri uri kucontributa palive isocial call. Ndafunga kuti uri kucontributa palive pane topic iri kupisa, saka chicontributa. ndamboona masnapshots masnapshots yakamira sei nyaya yekuti chii? Nyaya yacho musanganiswa. Pane inyaya yebonde pakuti kune vakadzi vasinganaki, kune vakadzi vanonaka. Vakadzi vakauya vakati kune varume vasinganaki, kune varume vanonaka. Umwe vakati hakuna zvakadaro, munhu wese anonaka. But pabonde varume kuZimbabwe matora mbiri yekunzi hamusi romantic, hamugone kuita romance, munongoita chifugunde, kungokurira bhurugwa nekutotinyira zvakadaro. Hauna kumbotamba nemukadzi, hauna kumbodai. Umwe akauyawo nedzidziso yekuti varume mumwe wechirume uyu afona akati muri kubata vana vevanhu zvibhinzi izvi nezvigumwe. Handika hamufaniri kudaro, munofanira kushandisa rurimi. Saka papinda nyaya dzekudya, papinda nyaya dzekunaka kwevanhu nekusanaka kwavo, hamene kuti imi munozvionawo sei apa. Alright, rega ndikusummarize nini maona anoita inoi. Zveromance zvinodependa kuti munhu wakakurira kupi, wakazvidzidziswa sei, wakaona wakakura sei, uchizviona sei. Sex inodzidziswa munhu here? Zvodzidziswa munhu here izvozvo? Handimutaura zvechifukunde. Ko kana usina kungaziva kuti romance inoitwa sei unozvidzidzira. Chiri chikupi chikoro cheromance? Chikoro chirimo mumadzisekuru, vana mukoma, dzidzisai hama neshamwari. Zvino unodzidziswa nani? Unodzidziswa nemunhu anenge asingagoniwo, nokuti kuri kunzi varume kuzimuka apa. Mini sekuti vose kuri vacho pakudzidzisa vatochigoniwo zveromance, saka vanodzidziswa sei? Vanokudzidzisa sei? Handinoona pamunoita matare magrupu evakomana ematare evakomana nevanengina baba. Kunofanirwa kuita hwana akangwarawo anozivawo kuti vafana vangu ndinovadzidzisa sei kuti gemu inotambwa sei. Iwe mataro iwe yanitwa muchakangani matarai. Inini ndinoti ini vafana vangu ndakambotanga nekuvati vafana izvi zvino mabhazera mudzimba muka one ndaenda wacomplain one girlfriend kati bamunini
vangobva kubasa munina wako angobva kubasa makuseni achinowa mukanwa apa auda ndimukise ndikaona kuti ra dambudziko iri saka mufana wangu uya ukwamainini wangu uya ari kutaurwa nevasikana zvakadero vanati right vafana ngatiitei meeting ndoda kuti ndimbokudzidzisai kuti kugeza kunofamba sei vafana vangu kakandaudza ndikati ngatigarei basi right itiwo uri kubasa uchimuka makusenseni geza haikuda kudzokorodza ndawe nduwe kwesha shuwa kunduwe inodzokorodza kusvika yanunira kununira kuti abrown mnachingodzokorodza nduwe ine ziya iri rinoza kuti ziya rinosweta rinobuda pakati pemagaro apa makati magaro panobuda ziya kapa haisi mhosva haisi mhosva nozvazviri but asi ukasawana musikana kana mukadzi anokudza kuti baba nduwe chinonetsa futi vakadzi okani tinotya varume vedu handizoi tinotadza kuvaudza here kuti kana kungovaradza kuti hanoha izvi hazvichaiti izvi ukamona akapfeka nduwe adzokorodza nduwe unorega murume achidzokeredza nduwe because ukamurega chijairira kudero ndo panokabva nyaya anyway going back manje ndachidzidzisa baba yakakuti sex anyway munotaura mumatare baba vakomana nodai uri kudzidzisa vanenge navavo vasanyadzise kwavanenge vari kuti vasangoite chifukunde icho chiyacha osi chifukunde kai 5 minutes wapedza ngavangoita damba refu 40 minutes 1 hour muchitamba asi pakutamba paya ndo panobva zviri manje wageza here mukana mwako ende wanyatomeka sure kuti mukana mako kana munhu achisvika ukataura hauna kamwe yakanobuda here because zvinoita put off kazhazha andinoziva kuti every time ndada ngoti ndauta murumu ndo akapeka mukamwe yakanobuda kasingawisika ngakumukeshwe mungamukeshwe umbotsengawo kana kagalika umbokaminya 1 hour before kuti mweya kila mabhakteria aya ari mumukano aya then iye kudya iyi zvakudhipenda manje kuna umwe anoda kudyiwa kuna umwe asingadi but asi zvakudhipenda manje nekuti varume nevakadzi zvese zviri kuboth sides right ndotanga nekuvarume varume ngatitsangove kungoti mukadzi anokanda hagezi varumewo futi handinoza kuti shonde yenyu inoita makonya aiwaita aya saka make sure kuti usati waenda kunorara inda unogeza plus geza umukosho uyu ugeze matuze ese akazara baya umaburitse ngawabvise matuzvi taurai vaudzei taurai tinzwi nemachende pakati pemachende paya papa ngapagezwe nesipo pagezwe pakweshe uri fresh ngatika moinda mukatanga mukatendera mukatira kuti bosi kana unoda kuti wati kwai mukadzi oda kuti anza andise mabhora mukana anomaisa sei kana pachikanda ukamweya aiwa akana tibheka aitiki kana munachinwa kana kutodira nekaperfume paguvha apa kuti kangonhuhwira kuti panosvika kuzasi kwanika chiwa kuti kachingonhuhwira kwete kunhugwa neduzvi nechitonhuhwa bva uzasuka hazvinyatsobuda hazvibuda mayo kanhugwa neduzvi wapedzawo kana matamba game iya 1 hour muchiromedza papaka kana mauzorwa yenyu laka yave advanced stage but pachikapa apa ngachisangove chikapa chemukadzi ega asi anotamba chikapa varume ufangofango uchitamba chikapa kuti pamusoro chedika even chero uri pasi kurume unongotambawo chikapa kuti ende ukanyatsokuwana munhu aunyatsopindira naye mukapinda mugeya racho laka unotoramba chikapa kunge ndiwo mukadzi wachona kuti uri pasi po paya varume ngavatsvage ngavaverenge you need to read some of these things kuti how does it go about and some of these things you need to experiment saka anyway ndingarambe zvangu ndingitaura ndozokujera pane imwe time kana une zvauda kunzwa ndikunyatsokutanangurira but asi there's a lot anyway aiwa tatine nguva tatatodzima malaitsi kuti takupinda mucherima
ndio matatotopinda zvinoti kwai anyway unenge urimo mucomment section tinenge chinzwa wamwe kana uchingoda kufona unongofona todzoka futi tokontribhuta tona kuti tatanga sei unondifonera kana kune paunoda explain. Alright, iripo ndokufonera. Right. Saka guys, iko zvino ka ndofunga manyatso kudzikama munhu wese unenge wasununguka wafree kutaura zvaunoda hapana zvokuti hanzi light kana kuti chii tave mucherima anditika right. Fona itinzwe guys, kwanzi varume pakati pemabhora enyu aya panofanira kuti paningirire paitwe gezwe pachigezwa pachidini kwete zvokuti unenge uchinwa duzvi mukadzi anoita tibhegi yamoti tibhegi yaya kunodya zasi kumabhora aya owana kuchinwa kuchikanda handitika saka ndozvikutagwa nomumwe wechirume andimona ndozvikutagwa nemumwe munhu wechirume andimona pano. So right guys, andei tinzwe vari kuda kufona ngatifonei tinzwe kuti anzi cherima ndo yekutaura sezvazviri. Brother auya adiveta like aisa program kucherima because auya akataura nemo antika tinenge takuti it's uncensored. This is uncensored now. You can say what you want, pasina light, pasina kuti chino facial expression, tave mucherima nemo uncensored. Right caller? Hello caller? Hello sis Melly. Yes, zviri sei caller? Pana varume ngavageze, you know, when it's time for sex, varume vanofanira, everyone has to smell good. Saka varume ava, they have to bathings is very important. Ngavaise roll-on, go smell good perfume, you know, something enticing. Kuti body racho, you know, trina kids. Okay, hanzi we need smelling iri good kuti pakukwirana apa panakidze. Tikuda smelling iri good kuti pakukwirana apa inakidze. Tawanda hapana kutyisa vanogara vepana apa ndofunga uri munyuwani vanoziva kuti cherima tinomboita cherima chatinoitira mucherima tenge chita kuti musununguke paunofona sununguka kutaura zvezvazviri zvaita previous caller wechirume auya chikuudzai kuti chakazodai machenda yanoda kuitwa so nemone sezvazviri antika ndo patinenge takuita chinonzi cherima. Right caller, thank you. Ndizo 2 cents zangu. Right, thank you very much caller, thank you caller. Vari kungochema nenyaya yehygiene, vari kuchema nenyaya yehygiene caller, kuti varume kugeza, varume kusipa matora mukombe panyaya dzekuti amugeze amudini handimaona asi kwanzi munofanira kugeza nenyaya yekusiya maskid marks panyaya dzemapendi enyu varume. Vakadzi kusipa vakaenda nochema kuti murume mukuru anoda kuti abasa kubisigwa duzvi rake anenge asiya akanamira pamusoro pependi yake anenge achida kubisigwa nani. Saka iwe murume make sure kuti panguva yaunopishika sure kwako uko unonyatsopishika chaizvo tora enough tissues to pishika kumasure uko anditika. Right, vari kuda kufonawo vamwe kutaurawo ngatinzwei panyaya yerhythm futi yebonde handitika fambirane nerhythm chingoma tati tikati kwete kuti chimwe chiri kuti hazvichisina rhythm handimaona fambiranai umwe achidai muchigamuchidzana umwe achidai akasheka akadai so umwe osheka akadai so mukati left handika motsangana kuleft mukati right mukati pakati mukati koi mukati mukagumana kudai mukaita semunoenda mberi guys munodzokera kumashure zvakaoma pakaipa guys. Kana iri dog style idzi dzamunenge maita mafuratirana vakadzi togara chikuzai munobvumidzwa kuchema sembuka ndosaka uchinzi dog style hani ndimi munenge makafuratiriswa here makataridzwa uko handika murume ari kumasureka achipomba indogara chiudza kuti varume vanoita dog style. Kana ukarova dog style kumukadzi wako kana mukadzi wako akasasura hapana chawaita mukadzi afanira kubudisa mweya kuti bhuu kana uchirova dog style nokuti unenge uri kumasure handika murume anenge ari kumasure achinyatsa kupomba handi iwe mukadzi uchindawo nerhythm uchihukura uri kumberi uchindawo nerhythm uchihukura handika mweya unofanira kutopombiwa kusvika wabuda handimaona. Mukadzi akasasura varume muchiita dog style muzive kuti hamusati matanga kupomba munofanira kupomba zvakare munhu ngaasure kana muchipomba dog style handi muri kuzviwa right. Fona itinzwe guys. Kana vari panguva yekunakidzana ka hapana chinombopera kana vari panguva yekunakidzana zvazviya panenge pasina kunakidzana paya zvokuti kwai wandisurira saka ndodai kana zvokuti kwai wandisurira saka ndodai inhema dziya inhema hakuna panguva iyoyo chero vanhu vakasira kwa ari kuda nhamba regai ndise nhamba guys mirai ndise nhamba uya vari kukumbira nhamba yanga ibvapo
right namba yemakosi iyo kwaiko kumama kana uzomama wenda ndinongoona kigwawo zvakananya kuita sei zvokusvika pakuzomama aiwa handizo hameno kudao hameno rekaitinzwe vamwe halo pacherima pakaipa pakaipa rega ndingotayawo kubuda musaga ne timbonyatsotaurira timboudana right mukona nyaya yesex sisimeni inyaya yekuti vanhukadzi zvedu hatigone kuita open too much kuvanhurume vedu handiti but varume vedu machongwe chaiwo ari nani so vanhurume ngavadzidze kuti even ivo vanhukadzi ngavadzidze kuti sex haisi yemubedroom chete sex inoitirwa everywhere especially maweekend anayaka kana vana vasikutoendesa vana out moitangira kitchen kana mutoilet you know kana chero pasofa chero pafloor that is why vanhu vatiri that is why tisiri kuenjoya masex edu because patiri kupinda mumba tiri kungomirira kuti kudoke tobva tapinda mugumbeze todzima light toti webvisa bhurugwa tobva tangotanga kukwirana hanti mukuona it's everyday routine yekuti murume anopedzera kunzwa kuti mukadzi uyu hachandinakiri mukadzi uyu handichisina mafeelings naye so varume vopedzera vakubuda vakuenda so let's try to be romantic as well tangawo murume achibva kubasa ngaatosvika watogeza watopfekawo something nice usangowasvikirwa everyday wakapfeka wakangomonera zizambia zidhuku musoro you know because chinonakidza kukwirana kunonaka sisimeli kunonaka kukwirana but akunakidza kana kutamba tichingota chinhu chimwe chete akunakidza tichingota chinhu chimwe chete let's be creative go with TK Maya go with TK Maya close the door go with TK right yeah go ahead Kola go ahead so let's be creative pasex apapa ngatiitei sex makuseni sex kana masikati kana manheru anytime ngaisangove timetable yekuzikanwa kunzi kuma10 kuma12 takuita bonde it becomes boring rinopesera rakushota zvokuti even wewo mukadzika unopesera wakubhoikana because there is nothing new to look forward to look at uringoziva ngoti ndiyo ngoma ndiyo and then varume ngavashevhe sisimeli shevhaiwo varume please guys be neat kana mashevha shevhai kubva muhapwa muzoti mumwe murume antorwadza kana urarira pachest because hapwa inenge ichinhuhwa dikita kunge ucharutsa so muhapwa ngamushevhwe kuchoya uku ngachibviswe choya ngachitowo clean ngavakise vakadzi vanoda kukiswa munzeve meso musisimeli kwete kuiswa mumate kukiswa munzeve usingazadzi kumate ichi chinoda kunyatsotambwa nacho zvakanaka kwete panomwe munhu wekuti anokuzadza mumateka zvokuti unopedzera wakusvotwa yeah that's my 2 cents kuti guys let's be creative ngatitry new styles ngatitry nzvimbo dzakasiyana pasofa mubedroom kukitchen mutoilet everywhere even kutokwidzana napamusoro pematebhuru chaipo maya arikuda kuya achivhura dhori yari murima matirimo okay yeah so chozvandofunga wangu right thank you very much Kola thank you and then guys chimwe chandoda kunyatsobvunza inini kuvarume ndechekudai so munogara taura nyaya yematinji aya akakosha chii matinji why is it munotanga kumhanyira kuti hanzi mukadzi hana matinji mukadzi ane matinji ndoda mukadzi akadai munhu asina chakakoshera matinji chii asina matinji haanake here toda kuti tizivewo ipapo matinji amunogara muchichembera kuti matinji noti vana vaiko zvino havadi kudhonza vari kukura iko zvino havadi kudhonza havazvizivi zvekudhonza handitika they don't know saka
tell us imimi kuti abuse. All right. Hello, caller. Yes, Sajat. Hello, inini wandine question handina hangu zvakawanda zvekutaura handiti muri kutaura panyaya yeromance ini ndakamboisa makenduru kudaisa mvura mutapu inodziya woisa mabath salts wobva wasvika munhu wobva ati asi magetsi aenda unoita sei unopera pawo wakadi kuti nhasi magetsi enyu ndiwo ayandaisa pabathing room ayo ndakangoseka saka hapana akapinda here saka makazodii nedecoration yamamaita iyoyo ndakangosiyawo zvakadaro zvikanzi ndaitamba hangu but pasina kutamba yo sorry kola izimbabwe nimene here ndana muyera ashumba ayayayaya yes anyway thank you very much kola apa unenge wafirira mai mwana waisa zvese and everything zvanzi asi magetsi aenda here mukutisira nhingikiri mukutisira makenduro. Hello kola. Yes ndikuramba nchidzoka muona wakati my point is Sisimili kune mashope matruck driver mamwe ataimbofamba nawo umwe mupesa akamboti hai vakadzi vekuzimbabwe vanobowa. Sisimili mukadzi anofanira kumboyawo achitaura kuti nhasi ndiri kuda bhebi. Makamboona mabhebhe munomuda ndasei? Atizivi andasei bhebhe munomurotokudza kuti hai ndifuna kudliwa namhlanje. Mai vasikana vekuzimbabwe Sisimili zvinobowa vanofanira kuzviziva vakadzi nhasi varume kuti munhu anoda kukurugwa everyday ungati asi kuziva kuti uda kuita sei iturn off Sisimili yekuti munhu mopinda machira akapfeka ozokurura afugajira kuda kuitwa vigil. Kuna sister vapedza kutaura mai manje vati sex inoda everywhere Sisimili chero papi zvazvekuti uchingosvika so wobva wasvika uchi surprise uchingonoti mushawa mobva wasurprise nezungu kwete kuti munhu anomirira umwe munhu anotomuti undoita kunetsana naye kutodhonzana naye ndotsika uchizonzi amiriri izvozvo Sisimili vana vadiki zvavo but ma2000 anoshesha anotokudza kuti ndiri kuuya kumba kwako nhasi ndikutoda kurohwa zvunhu. Saka ma2000 uri kuda kuti iwe ma2000 anototaura kuti ndikuya kuzorohwa makumbo nhasi. Sisimili ma2000 ari kumberi ma2000 andotaura kuti shamwari chipi chausingazivi tikuda kuzo manje veda ava ma90s nema80s ava Sisimili ka zvakaoma. Munhu anenge akapfeka Sisimili ngati azivi kuti uda kuite umwe munhu anotouya kusleep over Sisimili atobva kubasa kwake anditi auya kusleep over uchatozomukurura kudhonzana naye munhu ungati azivi kuti avinge yauya kuzodii saka anenge avingei ani saka anenge avingei naye kana akuda kuti utoka mukurura yauya akwira taxi auya kubva kuSoweto kuenda kutembisa kwachikwira achizati ndiri kufambira kuenda kunokwigwa osvika kuoda anenge afambirei uya opinda machira nehembe anenge achifambirei mentality yavanayo Sisimili ma80s yekuti kwai zvinonyadzisa mani but generation yatava zvonyadzisa kuti usvike ukururire munhu utokurura fast zvinhu zvinonyadzisa but munhu anofanira kuziva kuti avingei munhu muchingonovata so musati mambodii munhu otokurura ukanda hembo kuti munhu anovata akapfeka ozoda kuti mukururana nemunhu nguva ino zvakuboa chimukurura ukazviri romantic aiwa anogona kutoramba Sisimili kuti anenge achitonetsa kutanga adzimala iti aita sei ndabva ndageta point pana sister wapesera kutaura kuti sex inoda chero papi chero pasofa chero pamusoro pefiriji ndakambokwira pamusoro pefiriji kaini pamusoro pefiriji aipo ndakambokwira mufana wangu ndikakwira sori nhasi tikutaridza hapana zvoti kwai mufana ana kuti kudika kuti ndakambokwira pamusoro pefiriji chaiko chako kunyatsa kumeka chandadhunisa ndaita kuti shure irembere pamusoro pefiriji kudai zvonyadzisa kukumbira murume wangu everyday ndonongodza munhu ndiko bhebi aticheka iwa sikuda ndakaneta vatiri nazvo vakadzi kuZimbabwe tani vasikana vemunomu vari fast she vasikana vemunomu vari fast anoti andoziva kuti ndo zvatiri kuita ndo zvatoinga
pakaipa my brother pakaipa saka guys muri kuzvinzwa hanzi taura imwe nyaya sisimili iri kupona navanhu panhau dzesex handidi communication vanhu havasi kugona kutaurirana kuti aiwa shamwari undigwadzisa boni kuna vamwana vane zvinhu zvihombe kwete imwe nyaya yekuti varume isu varume kune varume vanomwa guchu vanomwa piripiri rekuti munhu ada urova nawo mukadzi haana chaamwa uda kuti mwana wevanhu afere urova munhu wanawo zvokuti munhu anopedzera kuda kufenda kuti naoma kuchiri kuitana kusichanakidze saka guys kana iwe ukamwa something mukadzi ngamwewo something muindirane zvamataura kwete kuti bumbumwa asichaenderani handiona sex inofanira kunyatsonakidza chinhu chinonakidza something sweet but matritiro atinoiita vanhu ndo asi right kuti inini ndomwa mushonga wangu andanomwa nevakomana vamwe ndiri kubvawo ndosvika kumba ndorova munhu 2 hours munapedzera kuti naiwe aiwa munopedzera kutiza mubedroom kuti hai hachanakidzi because inenge zvazvakuita iwewo wamwa iyoyo congo dust but mukadzi hapana chashandisa saka zvinenge zvakutoroza anotosvuuka mukadzi anotosvuuka mukadzi wasvuuka because varumeka please guys kuita munhu hakusi kuita nguva hombe kuita 2 hours uri pamusoro pemunhu kupedzera wasvuura mwana wevanhu aiwa ichai zvinhu zvekuti monakirwa mese pane munhu ataura kuti mofanira kuenderana kuti mese makuda unoita bebi wasvika here ndakusvika wasvika here bebi ndasvika handi bebi tosvika tesa ndiri mwira apa wamwa black haupedzi 3 hours uri pamusoro mungati munhu anozi 3 hours uchikochokonyera munhu sisimili piri 3 apa wamwa black haupedzi 3 hours pamwe unogona kutoburitwa usina kuproduce saka rakaipa hapedzi saka zvimwe zvokuti tozoti akadzi anoramba sexi mangwana paunomuti bhebi uya kana anobva atya kuti nebvadzi wakandikaitiwa nezuro hai kana mani hasirizwa saka tofanira kucommunicata guys nyatsowa kuti kana munhu achirwadziwa ngatero kuti isichaira iri kundirwadza bhebi ndizvo here ndizvo ipapo bhebi ipapo vanhu vanyatsoenderana pasazove nekuti uyu hanaki uyu anonaka kuti pamwe pacho communication chete right thank you very much kola nemo thank you bami manzwaka nemo vari kudzoka vachitaura mapointers avo handichagonotaura macomments rakaita geri mozo hallo pacherima hello kola hello yes taurai tinzwe yes hello tirikunzwai ini ndachida kungoedha kuti varume vekuzimbabwewo vanofanirwa kudzidza kutaurawo nemadzimai avo during that day because sex haisiri mubedroom chete unonzwa varume vachiti zvinhu hazvisamwisani asi kungotaura nomudzimai wako zvakanaka during that day kumubetserawo mabasa zvitokotoko izvozvo zvinoita kuti romansi chaiyo 5 minutes nomurume anokutsita zvakanaka zvinenge zvatoita izvozvo ene ndinokurudzira futi madzimai kuti vasaise zvinhu panhengo dzavo magaini have warned us all over the world information iyi vanoiwana chiro pamasocial media chiro pamawebsite emadzimai zvakaipira kuisa zvinhu kunhengo dzedu ndopaunozoona kuti unonge uchisa zvinhu panhengo maybe in 2 years time in 3 years time wakugara nechinhu chakaoma chinhu chako changogara chiri dry ndopa paunozoenda kunana doctor chinovaexplaina chinhu changu chinogara chiri dry wozonzi shandisa mamoisturizer iwopiwa matablets saka ndinokurudzira madzimai kunhengo hakuiswi chinhu mwari akatozvisika achitoziva kuti nhengo yomurume inomira yomudzimai ine mafluids yaanobuda zvopindirana saka noti kuti wesa chigumwe chinzi kwai unobvisa maspems nechigumwe chinhu chiya ioven inotozvigeza musanyeperwe nevanhu vanoti vanhu vanoisa zvigumwe iyi vanonuhwa munhu anotoisa chigumwe mukati ndiye anotonuhwa because you are prone kuma-infections rurimi chairwo madhokta anokudza kuti rurimi harufaniri kutomboenda pachinhu chomukadzi ruoko harufaniri kutomboenda pachinhu chomukadzi icho chinhu chakasikwa naMwari ichi mboro yomurume ndiyo inofanirwa kupinda panhengo yomudzimai nekukisana nokuona hygiene yedu semadzimai asi ndoda nyanya kukurudzira vanhu vechirume kudzidza kubata madzimai avo zvakanaka indonazoti ndo pano smelly panonetsa kuti vanhu vatsanakirane mubedroom
vamazimbabweans varume vari so rafu. Unoona munhu achaura nomudzimai wake nerafu imwe yekuti unoshuva kuti ko vanhu vanorara vese rafu. Wakugadziriswa mudzimai kana achititwa zvakanaka sisimeli mubedroom hamuna chinombonetsa 5 minutes mudzimai anenge atotota. Kana chikubata zvakanaka, that's the best romance. Ngatibati murume anokubata zvakanaka, anokufonera kuri sei mai mwana, vari sei vana, ndikuvigirewo chiwo zuva ranhasi, unodei izvozvo. Awa nhasi regedza kubika ndotenga takeaway, zvitokotoko izvozvo zvinoita kuti chingopinda mubedroom ndatokurura hembe, hapana kana nedhekunzi kwai 30 minutes muchiromedza ndi unenge watotota. Saka ndozvanachida kungoedha simeli nongotiwo madzimai ngatishengetese nhengo yedu, kozi nhengo yedu kana isina utano hwakanaka iyi sex yacho haitombotinakidzi. Please madzimai musanyeperwe nesocial media muchinzi isai zvinhu kunhengo. Nhengo haisiwi zvinhu. Mwari akatoisika saizvozvo. That's why pepa dzimanguva uchinzi madzimai asingagezi. Madzimai asingagezi anodiwa nevarume, vakadzi vanonhuwa weti nekuti vanenge unhu kwavo havakudisturbi. Handisi kuti hangu vanhu vasagesi vachibvisa weti, asi kunongogara kuchibuda mafluids aya ndo anonakira varume. Unodziya. Mwari akatozvisika kuti mudzimai kana ave tendoni achabuda mafluids aya. Handi munoona akatosika zoti madzimai unobuda fluid iyi, murume chinhu chako chinomira. Saka akatozvisika zoti zvinotopindirana zvakadaro. Zvazvo kunzi munhu unopinza chigumwe wobvisa masperms asara, that's a lie. Madzimai ndinokurudzira kuti mutaure nevanhu veutano, magai nenyu pamunonochekwa kuti nhengo yangu ndinoichengetedza sei. Ende pamawebsite emadzimai vanokuudzai every guy waunoona nokuudza kuti the best thing yekugeza chinhu chemukadzi imvura chete. Once in a while unoisawo a mild soap, but not kupinza mukati kungogezawo kumasides kuya. They even go further kuti kana uchizvigera usanyanye kuzvigera kubvisa vhudzi rose, kozi vhudzi riya rinopreventa ma-infections. Handi munoona. Saka nongokurudzira madzimai kuti regai kunyeperwa, mvura chete yakatonaka paya. Mafluids aya akatonaka, anotonakira varume venza. So muchoti varume vanoda mukadzi asingagesi. Unoona murume achidana nomukadzi haabvi pamudzimai anonhuwa weti. Because haana kumbodisturba pH yake pachinhu chake, mafluids ake anongobuda. Murume kana apinda anohwa kudzigwa. Iwe unongori bhizi nokukwenjenura nechigumwe mukati uchibvisa zvinhu. Mwari akazvisika zvakadaro. Ngangoti ndo zvarikataura sisibeni. Right. Thank you very much. Well said, guys. Thank you very much, Kola. Thank you, Manzwa. Kola, guys. Ndofunga madzidza zvakawanda nenyaya yecleaning yezvinhu zvenyu izvi. Muri kudzidza zvakawanda. Kola, hello. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY, muri right here? Mushe kanjani? Ndiri right hedu. Ndati ndifonawo ndiwedzere my 2 cents pachironga chenyu chamutaura chakanaka ichi. Ndichida kutsimhira the lady ari kubva kutaura pertaining to issue yekucleana nhengo. Sure, it's self cleaning, inozvicleana yega. Saka it's a good idea. And then also chimwe chinhu chandoda kutaura especially kuvanhu vakadzi vemuZimbabwe, ngatisawanzei kunyara when kunyaya yesex iyi to an extent yekuti I feel kuti vakadzi handitika, it's better for you to be a prostitute kumurume wako, kune munhu wako. Ita yese paishu iri kutaurwa namhonza vekuti zvonururimi and so forth, ita zvinoda munhu wako. If kana zvito zvaanoda zvichitoendeka, aiwa ngaridyiwe. So you find kuti zvoni even kuti sex yachona aingotangira, because you find kuti vakadzi tinoda kunge tichifila kuti ndiri kudiwa for me to perform zvakanaka. And at the same time feeling yevarume yakawandirwa mukuona to an extent yekuti murume akatongoona mukadzi even asinogara zvakanaka anotoda to have sex naye. But vakadzi tinoda kubatwa. So let us have discussion, tive necommunication yakanaka between iwe nemunhu wako. Umudzoti ini ndikabatwa pakati zvinondizva zvakanaka, ini ndikabatwa pakati zvinondizva zvakanaka. Then during the act zvinhu zvachona zvinova easy. Pane kuti find kuti munhu unogona kutsimbira even kubata zamu rachona, pane pamwe kuti unotsukutwa kamunyatso kaika zvinotorwadza.
So I think pakaheva communication pakati penyu muchitaurirana zvinhu zvokuti ini izvi zvino zvandinoda ndo zvinondiitira. I think izvozvo zvinobatsira and also futi vakadzi tinoda kunyatsobatwa so that tikatota uku kwanditika zvinova easy tisashuke. And also varume they should know kuti it's not a matter ekuti ndakazomurova 5 rounds ndakazomurova 10 rounds usiku 1. Izvozvo zvazvibatsire. One good round iri fully iri full ine zvinhu zvese yakakwana yakadaro inenge yakatokwana. Saka let us make sure kuti zvinhu zvaendeka and vakadzi let us make sure kuti ishu yehygiene wakomana it's a turn off wakomana kuda kuisa munhu wako but munhu wako ari kunomukanwa so you find kuti iyoyo inenge iri nyaya ita se yakaoma but ngatitaurirane ngatizive nguva yekuita dhodho kuti nguva yekuita dhodho because munhu akada kuti akuda kurova zvinhu munhu achingoma mazuva rose munhu wechikadzi kungoma mazuva rose aenda kutoireti makuseni aenda kutoireti masikati wazomama zvezuva rovira wazvomama zvounovata uchiya kuti zviri kumbofamba sei. Exactly. Apapo munhu akuda kurova chinhu iwewe wakutanga kutaura nyaya yekuda kuti yekuda kuenda kutoilet. So vakadzi please ngative zvinhu zvedu zviri in order including varume futi mabhora avo futi anenge aneti mabox sort of like tunge twemets kusaso tunoda kukweshwa pakati pato tunochengeta tsvina twetwi. So you find kuti ipapo pane nyaya but you find kuti zvakadaro chitiko chinonakidza but at the same time kana mukadzi asiri happy wako munovhura gumbo kunorwadza but hazvifaniri kutomborwadza kudaro. Then paishu yematinji inini hangu according to me I don't think kuti matinji ndiye murume of course zvekuda kubata but ndinoona kunge matinji it's for me because inini hangu ndiri sena hangu dinji ndikabatwa dinji nezamu zvinondisva zvakanaka. Saka I believe kuti matinji ndevakadzi. It's mainly for vakadzi. Ndo maonero angu inini. I stand to be corrected. No. Anyway, ndo thanks SIS MELLY. Thank you very much. It's quite an interesting topic actually. We're having different discussions, different contributions and zviri kutofaya. Thank you very much Kola. Guys, vechidiki nevamwe vechikuru vari muma marriages kana vari muma relationship vanga vasingaziye ndo pamuri kudzidza pa. Batai mubva mabatawo ma lessons, mubva mawana kudi kudzidzawo anditika ngatidzidzei bvumai kudzidza guys. Chakanaka chaona chinokuitira tora chisingakuitiri siya andiona chinokuitira take it chisingakuisi pass anditika right. Hello Kola pacherima. Hello SIS MELLY ndadzoka futi. Okay, nandichinzwa vanhu vanga vachitaura zvemaguchu zvekunwa chichi inando nezvinhu zvezvo zviri necessary. I think varume vedu they are very ignorant. Havatozivi mabhodhi evakadzi. MaZimbabwean men havaziye kuti vagina chii chinombonzi vagina chii chinomboitika pavagina pachona. Handifunge kuti vaziyei. Because paunenge uchaita 1 hour uchidzura uri kunyanyodzura chauri kutsvaga chii chauri kunyanyodzura. Because iwo kana uchiziva kuti unokasika kuejaculata. Munoziva kuti percentage yevakadzi vano-orgasm through penetration ishoma pane vano-orgasm through clitoris. Saka varume vakazviziva izvozvo uchaspenda more time yako uchitamba neclitoris. Paunenge wakuona kuti zvona munhu wangu right uchatsvaga G-spot iyaiya wongodai soo iye mukadziwo paanenge achita makegel ake ayayi zvatopera ndo zviri kungodiwa. Saka paupo uchazoita 40 minutes uchida uri kungosura munhu mahara chauri kumboziva chauri kuita mukati macho chii uri kutsvagei mukati imomo chauri kunyanyoramba wakungoramba uchingodhokonya uri kudhokonya pai pachona because vamwe vakadzi havachatombomona vakutochema. Munhu anenge akuchema zonzi vakadzi vaZimbabwe they don't know how to mourn. Unenge uchimona chii 40 minutes chaunenge ucharamba uchingoiti. Saka varume vekuZimbabwe they need education panyaya yadzi because I read somewhere yekunzi hanzi there is a tribe in Kenya yevarume vanotoziya chinhu chinonzi vagina. Saka ukazongoitawo munyama wekuti wazoona mukadzi wako atorwa nemukinyeni wetribe iyoyo aenda adzoki anenge atoenda. Saka varume kuZimbabwe they need education plus vakadzi pahygiene apa mawani vakadzi tinotoda kutonyatsodzidziswa panyaya yehygiene. Hygiene vakadzi tiri kuleka zvedu. Right, let's make it a topic for maybe another day, for next week or so. Nyaya yehygiene iyoyi tomboya takanyatsonangana nehygiene chaiko tiwane kubatsirana. Thank you very much Kola. Thank you necontribution yenyu. Right, I think mainzwa topic guys hanzi nyaya yehygiene kuvakadzi iri kunetsa. Right, and pana ndakubvunzokera kumasure mbijana pane makola zambufona shara nyaya yekuti hanzi
achiti bonde pese pese sex ngarirohwe pese pese paipa ndachiti ndakamuzomborembera pafriji paya handimaona guys ipapa ndida kutotsigirawo hangu ndakazvimirira kuti guys bonde ngarirohwe dzimwe nguva mambopinda kana kusango cheko cheko mambofamba kana muchisango mudai musango kungokururusanai mabhurugwa musango imomo guys musango imomo muchiridzigwa muridzo neshiri muchiimbigwa neshiri imomo muri bhizi kuchipisa musango imomo handimaona zvinhu zvinongoita kuti mungove hamene zvazvingori so muri munecha imomo handimaona mumvura dzenza munenge muchigeza mumvura imomo muri mutabho mese kana kuti muri kushawa umburudza nai munhingikiri imomo murimo mumvura imomo handimaona zvinenge zvichitofaya kwete ngoti muchamirira kuti time dzakwana dzekunovata baba murume otungamira kuti mukadzi otungamira umwe anenge akatomirira mumwe handimaona uchingopinda wakutongonzi dai itai anzi musango motogwa video ndakatogwa chite mazano linzi nenyaya yekuti vanhu mafango but kudhara kumasango zvaitonyasofaya kumasango maitotsvaga chispoti chenyu kumasango uko motonyatsonoita yamunoita kumasango ko motopedza kana mumotikari menyu chaimo handimaona motopedza yamunoita zvinongoita kukakubatsira kudai so imo mumba machona guys mumba pamunoita mastaira unoona ingori frozen chicken everyday frozen chicken dog staira frozen chicken dog staira frozen chicken dog staira handi frozen chicken moiziva frozen chicken iye kungovata kudai so osumudzwa makumba akaita kunge chuku chaundukwa chakadai handimaona ipo pachiya pandakagara panapa kudai so guys pachiya pandakagara nhasi tikuita nemo pachiya pandakagara munyatsondona murima mufa hundona murima kwete magetsi handi munovaziva nasatani zvinenge zvashandudzwa murodhum toonai murima imomo motoburisa basi sokudai nokuti ndiri kudemonstratirai murima imomo muchiona motoona murima imomo ndigere pachiya kudai igumbo iri patebhuru apa mariona akagumbo kune rimwe tebhuru rimwe gumbo futi patebhuru apa kune rimwe tebhuru ndavhura kakudai ndanyatsovhura rasara rakati pachena kudai ndakatovhura so ndichitokudzai kudai handimaona feni baba vo yakane kumberi uko handika pacheya pakwanisa kutodai so frima iri pachena kudai kuita pachena kudai semombe baba vo nyatsa kupomba kava direct aiwa pati ichokwadi kavakomba ichokwadi baba vansevene kumberi kwakato motonyatsa zvinenge zviri frima pacheya ipapo maiwe sorry ndakunolaita laptop yemwana makumba angu zvangawira pamusoro petebhu aya guys makumba angu pamusoro petebhu guys ezvo laptop yalaita ini zvinhu zvacho endidzime alo kola SIS MELLY murisei mushe zviri sei kola ndiri right ndoda kungocontributawo 2 cents dzangu panyaya ye6 handi munoona varume ukamuudza kuti ndakuuya totally say maybe ari mugiya number 1 kana kuti mugiya number 2 womuudza kuti ndakuuya iye wobva jamba kuenda kugiya number 6 naye SIS MELLY mota yacho ingasafa here ndizvo akashara papa yakuti rhythm ngaindirane zvinhu ngazvindirane kwete kuti rumba nechii kana ndakuudza kuti ndakuuya mugiya number 2 yauramba uri mugiya number 2 zvino ukati svete kuenda kugiya number 6 mota yacho inofa for me it's a turn off slowly but sure inonakidza tani kuti ngemunhu waplagwa pamagetsi kuti chopa saka imi munoda kunyatsoitwa mbijana ndo inonaka kaSIS MELLY zvino munhu akanzi tangeyo aiwa vanhu vane machoices anosiyana kola vanhu vane machoices anosiyana umwe anotoda izvozvo kukurumidza izvozvo umwe anoda zvamukutaura kuti imi munofarira henyu kuti waslow plus futi inovatisa kumabhora kuSIS MELLY kumabhora uko ndakazomboti kune vamwewo chidharaisa changu ndidana kunodai SIS MELLY kuita kuti kunua it's a turn off koiwe chidhara chicho wanga wachiwanepi wanga wangodamwa wanga wasangana nacho kupi mukufamba imomo SIS MELLY mamadanana plus futi taidanana plus mazama aya kana vachibata ngavarege kutanga vari kukanya flower kana kunge vari kuchuna redhiyo zvinogwadza izvozvo zvinoda soft vachinyatsobatawo zvakanaka kwete kutange munhu ari kukanya flower yechingwa it's a turn off tinogwadziwa saka chidhara ichi mabhora acho anga akadii anga akakura here kauti aingonuwa anga asina kutogezwa
ungatonumira shure akatogeza vanhu vekumusha muvazivi here sisimeli vanongopinda nekungono bukucha nekubuda. Saka wakatoramba kuitwa here ipapo pacho pawakaenda kana kuti wakazotigezai? Ndakabva ndadaira foni yerufugu sipo ndikatobva panzvimbo. Apa wanga usina kugadzirira, wanga usina kunda wakarodzera. Kuri wanga utosvika pagedhi ukakurura bhurugwa ukaisa muhandbag ugadzirireka. Kuti upinde wakachaja. Kana sisimeli ndakanyatsoenda zvakanaka kauchinosvika papa imomo mukutamba mamuchataura kuti munotamba kunokurura kudai. Effect akati anzizvoni akati ndine ndakagera saka ndakandebvu kamerera mukati ndine kabundu kari kurwadza pandokumbirodi ndipudure kabundu kare kunodai. Yanga iri first time akusangana naye? It was not first time. Musi uyo ameno kuti chii chakangoitikawa chinhu chinonzi gender chinonuhwa. Asi wakazoinuhwidzawo here iwe? Wakazoinuhwidza? Kungofanana nesu vanhukadzi sisimeli kana usingagezi the moment yaunovhura makumbo kudai kunoti gupi handiti. Same thing nezvinhu izvi the moment yanongovhurawo makumbo kudai kunonuhwa jende rinonuhwa sisimeli because ndoitoriwo private part yevarume kumajende. Ende ndo chinhu chinotonuhwa kudarika zvimwe zvese pavarume. Kana muchizonzwa kuti murume anonuhwa machende ndizvozvi jende rinonuhwa. Asi pakuchibuda iwe uchioneka dei wakachimudza kuti shamwari ndo zvakanaka mwoyo wangu uri kunhuhwa ningikiri genders riri kunhuhwa enda unogeza. Kana kuti ndanaye unomukwesha sezvo yanga isiri first time yako waitopinda naye unomabata uchinomakwesha. Kana sisimeli ndakabva ndatongomubloka ndikatoti zvatovharana. Right. Ndikatobloka kwese because ndaitoona kuti yakabva yatoita 10 off for good. Wow. All right. All right. Thank you very much, Kola. Hanzi na varume mugeze. Kola vakazonosangana naro gentling ranga rakamira richinhuhwa zvisingaiti vakashaya kuti voita sei. Handimaona vakapedzera vatozotastaira ikubuda vachitiza ipapo nenyaya yekunhugwa negendless. Hello Kola. Hello Kola. Yes. Hello ndadzoka. Pandanga ndichiteerera pandanzwa mamwe mapoints akawanda nditi and then ndafungawo zvimwe zvinhu zvokuti vanhu maybe if we are both varume nevakadzi because nyaya iyi iri kwese haisi kubata one side handiti vakadzi ngatinyanyobvisei kunyara because mukona generation yatiri neka yava very fast. Ende varume vedu vari kusangana nevanhu vakasiyana siyana kunyika kwavanenge vari handiti vane mabhizinesi vari very fast. So I think as ladies ngatimuvhewo very fast, ngatidzidzei mukunzwa. Zvonge zvitaurwa nabhudhi vaivai kuti masasko avanyare sisi mukunzwa. Inini ndotamba nemasaskoka unotonzwa achitokudza kuti sha nhasi ndikutonzwa wada kukwirwa akutosendera boyfriend wake message kuti sha I'm coming, come and pick me, kana kuti ndikutoya ikoko ndikutoda zvinhu. So I think even isusu madzimai ekuZimbabwe we need to upgrade ourselves kusvikawo palevel rekusanyara, especially kana utori mumba murume ari kubasa kutomudza kuti sha nhasi ndikutoda kutokwirwa chaizvo. Unotowana mai vane vana vavo for marriage momo vakaita vana for marriage vachitopinda munhikiri mumachira nedhirezi vozobisira mumachira kushauri kuti zviri kufamba sei. Vakabatwa garo ototi hamunyarere murume mukuru. Vakarohwa garo kuzi muri kuita ndezvemahure ko muri kuita iko ndezvemahure handizvifari ndezvemahure. Exactly. And of which our husbands vanoda mahure manzwa. Yeah, true. Varume vanoda mahure. Yeah, because hure rinenge richiita zvarinoita ikoko. Exactly. Saka isusu ngatitsewo mahure kamudzimba dzacho.
prostitute ndiri mai mufundisi but ngumai ufundisi unotangira kukitchen kudining tabuda gedhuku takananga takaenda kuchechi but kana watomumba uchisiri mai mufundisi. Thank you Agnes. Watomai chimuti watomai chimuti saka wakutofanira kuziva kuti chimuti ari kudei because chimuti anogona kuita 50 years ka but ari kuenda norara nekamwana kama 2000 kamwana kama 2000 sisi dzera murume wako zvokuti haazongokuda futi. Ma 2000 acho ari kutopiwa mbiri apa nzanzi 2000 open minded inotokuza kuti ndiri kuda kudai zvinove zvinonyagwa wedwe tinohana dzedu dzobva dzarova vana vedu ma 2000 ama 2000 anotonyora kuti ini ndinotamba nevarume vanhurume vakomana vanokurakidza kana message kuti ona kama 2000 kangu mutiti hanzizvo ndirege kuenda kwama 2000 kachitomuudza kuti baby today ndikutoda kutosvirwa chaizvo chaizvo and nhasi ndoda kutokudya kusvika wachema ende unotopa chema ari kunyorera murume wako message. Iwewe unongochitoti murume akati baby ndoda kukukwira wototi hamunyarotara zvinonyatsira murume mukuru. We need to upgrade. Ngatifambirane navo kana tichida kuchengetedza marriage dzedu tichida kunakidzwa futi nayo sex yacho ka ngatifambirane navo nokuti varume vari kufamba vachisangana nevanhu vakasiyana vari open minded zvisingaite vekuti kana akafunga kagumbo iri rinovhurwa 180 achivhurirwa achiitirwa zvese zvidobidobi mumba imomo agonanzwiwa agodini. Iwe uchiti vanonhuhwa zvikunzi anonhuhwa jendeka ama 2000 anomutora baba ndetinogeza agotambwa nawo mabhora wayo mutabhu imomo achigezwa mabhora apa ari kutoziva hake kuti ari kubvisa wema wamuri kutaura iwewo kuti murume weyo anonhuhwa. Ama 2000 anoenda naye mutabhu mushawa agomugeza ndetiunza ndikugeze chinhu chako iye ari kuziva kuti ndiri kuaya sumewo vapedza ipapo vononakidzwa. Saka magaro ayo chaichawo bvumira kurohwa zvimagaro izvi iwe mubatewo umwe musi achibvawo kubasa achingosvikawo wotodzima stovhu woti dedu yai kuno kubedroom wotosvika mongoita that rough sex yaya isina romance isina chii watomupa kaapetizinga uchaona kuti paachazodya nekunogeza achavudzoka achida kunyatsokuti hada kumukaurisa akuchikupawo that romance and muudze baby nini ndoda kubatwa pakati you know ngasamirire kuti akubvise hembe bakidza light omudza kuti isusu dzedzina nango kana nditoreseni sex murima handitomboide kana ndichikwirwa nenyoka mukore uno nditoshamisika nanoda kusex kukwirirwa murima kana kumugumbeze itai light riri on iroro light riri on ende zvine kadhatu uchitarisa face expression yake uchimbomutarisa so uchinyatsoona iwe uchivhurirawo tumaziso uchitaungora kutivharira makatarisana you know that eye contact iyaya zvino muri murima murungori kugomera matsikirwa mugadheni uko muri kwahera uko isai malove for caller guys muri kutsikirwa mugarden imbo isai malove guys muri kunyatsotsikirwa mugarden zvakasimba handiri kuzviziva zvangu isai malove guys isai malove muri kunyatsotsikirwa mugarden menyu chaiko kwai mumurima imomo murima light rakadzimwa hapanawo kana kasound itoti baby kani my love you know kana uchiita mutupo shumba kani matembo you know zvingoreka that achingokwenya kuti but ndaenda kumba ari kubasa kutomutumira message baby nasikasirai kudzoka dedi nzara yandinayo haisina yanotombomira mushi ndoda kutokwirwa because anouya murume achimhanya the reason nekuti varume vachona vaswera vachienda kubhawa vaite sei vari kuziva kuti ndiri ngonosvika mai vanenge vakangopfeka zuku long dress ravo there is nothing chiri kumuappetizer varume they get attracted vanoattractwa nemunhukadzi kuti vazonzwa kuda kuti mboro yavo imire vazonzwa kuda kuita sex nemunhu it's how you dress yourself anditi
vakakuona wakapfekawo zvinoapetiza zvimbambamba zvichichi mubedroom macho uri kupinda manje ukapfeka chimbambamba icho kunonzi vamuhuri avo vauya mukadzi mukuru kupfeka zvinhu zvakadaro ndezvezera amen. No, sisimeli mirai munzwe. It's because zvinhu zvekuti munenge musingazviite mukunzwisisa. So you started, let's look at your age anditi vakadzi vazhinji veage yenyu mimika especially vanenge vatokuzvita chembere akata vanhu vakuru and you can find kuti pamwe murume wake atokuma 50 anditi. So you introduce these things slowly. Don't just do it like zvanga zvitaurwa nakola kuti anzi akaisa makendo murume akati kasima uyu magetsi aenda. It's because wangomhanya kunotanga kuisa makendo asingambokombikita naye asingambomuudza asingambomuprepare asingazvizivi ive zvinhu zvaasati amboona and then iwe wazvitora pano paMelly Diaries wakutonobakidza makenduro wakunodini anovhunduka. So you started slowly sisimeli uchita just be romantic slowly kusvika mazosvika kumakendo because vamwe varume vedu vakakurira kumamisha zvokuti they don't understand these things. Right. Saka zvimwe zvacho unogona kutomurakidza pamafoni even kana ane murume vane varume vavo these programs ndidzo dzokuteerera nevarume venyu vachinzwawo zvimwe zvinhu usingagone kumuudza zviya nekuti anokupindura rafu iwewe kungoti kune program iri kuitwa ngatimboteererai unotoona achitobatirira zvimwe 1 or 2 senge nhasi ndozvati kuchashandigwa vanhu sekushandigwa vanhu usiku hanhasi amen exactly zvenyu mototeerera mese maprograms mbichana uzonoti akutonakidzwa nazvo and iwewe marriage yenyuka inopedzisira yakunakidzawo nemiwo inopedzisira yakunakidza kubedroom kwacho kunopedzisira kwakunakidza kuenda because munenge muchingoti kwati nhasi nofunga vane tuma-ideas tunyowani nofunga nhasi vane tumwe but manje handizivini I think varume zvese nevakadzi vekuzimbabwe tiri kungowandiredu kuti varume vekuzimbabwe but even vakadzi vezimbabwe it's both ways. Hanzi naDavid Rutsito ini hangu vangu mai vanongodibhoera nekusura chete kungodai bhu mai vekwaDavid utsvagire mukadzi wako ndorani utsvagire mukadzi wako kaenda kurengi ukandoti ndoda ndorani anopota achisa muporiji achidya kuti mhepo yoyo yese yoyo kwanenge achisura igare yabuda nokuti zvino kana wobhoyi kana kuti kwaimai vanondibhowa nekusura panenge patoipa hapasina mira zvakanaka. So yeah, I think there's a lot to talk about, but when it comes kunyaya dzesex nyaya dzekuti marriage inakidze just that isusu takangoita karutini kedu katakangojaira tinoroorwa topinda mumba and then zvatopera zvakadaro. We don't do outings, hatiende kunogocha tese hatidini. We are too cultural. Takanyanyisa culture yedu yakanyanya kuti pinda zvakanyanyisa. Saka that's why mukona kuti even kuhura kwacho varumeka anokurambidza mukadzi wake upfeka bum shot but anoenda nohura nemunhu anopfeka bum shot. Right. Anorambidza mukadzi kuita makeup but ari kuno girlfriend yake yakaiswa makeup yakaiswa ma nails yakaiswa ma long weave but mai vemumba vanenge vachirambidzwa. So it's just a turn off. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you. Varikubvunza danzi Kola akaroorwa here guys. Aiwa ipersonal yemunhu kuti Kola akaroorwa here. Toda kutora one last caller guys. Inzwai ngonono dziri kubuda. Munhu akagara pasofa pari kuridza ngonono dzisingaiti. Iwai. Idzo. Kuita kukwira bhazi mai mwana. Hello, call. Yes, should you say? From my own personal experience. I mean, so
Tachitaura initially tichiti umwe anogona ane hombe umwe ane diki. Inini from my own experience hazvishande. Ine murume wekutanga loaded chipo changa chiri pabenzi hapana zvaizivikanwa ende ane pride yakawanda wakada kumuudza wazvinzwepi and he was abusive wakada kumuudza aibva ati wazvinzwepi and wachacho wakusohoraka achitichi but iwe unenge uchida because sometimes vanhu vanorova vadiki asingamaindi utongodhumanawo nayo ndoti ungodhumanawo but uri macho especially kana ukaroorwa uri musikana unenge usina zvakawanda zvaunenge uchiziva ende tisu ma8 zaya kureva kunzi ati tinenge tinotoda kushonongorwa every time so hapana zvinhu zvandaiziva and then nekufamba kwenguva kumachina cause anything and then like ndaienda kuchechi ndaifarira zvechina muchidzidziswa muchita sei then you begin to know nekuziva zvinofamba sei so panongoda kuzoexplorawo kuti zvawanzwa zviya zvatimbozviita kumba weibvanzwa zvawanako and then nekufamba kwanguva zvikazorambawo 16 years later zvikazorambawo ndabva tasiyana and then nyasha dzandowanawo zvamborewa zviya kunzi marriage nyasha I believe in that. Kuna umwe munhu wekuti anopinda marriage agobuda not kuti you make a lot of effort kuti upinde zvinongoita zvega unosvika mwari sei mandilidza pamunhu simere mwangu anondida nokuti ndega ndonyatsofila kuti initially I thought he was too good to be true and now ndakazona kuti munhu anotondida he doesn't judge me anondida like ndega ndofila kuti ndodiwa zviri zvekukumbira kana zvekusa effort kuti unopfeka grocery kana uchinonono he just love me like that and pane tokotokuti unofunga kuti ndinodiwa worwa nekana kuti ndazvitaura ndakufarisa zvinogona kuzodai no kwandiri hangu zviro hazviti munhu anongotongondida just but handingazotaura hangu zvakawanda kutangezif ndakumubhanyangura pavanhu but zvaari izvo zvaanogona kuzvishandisa SIS MELLY I'm so grateful zvekuti anondisvisa kwanisai ndakambosvika that was my first time kusvika kwandakasvika and ndega kunomusasa kudaizvo totomuzamubvisa shoya zvinhu zvako zvangashireva kunzi hazvimbode zvakawanda probably my soulmate zvezvokuti like handidi kukoka kuti ndinzwe kuda no kutongodai ndazvakutongozviita zvega ende iyewo vice versa kungonditarisa kudai zvinotozvo hadi kuti ndimubati kungonditarisa kudai maningu yakadii marurana takutosvitsa almost a year but including the time we've known each other it's close to 2 years now so inini hangu ndofunga kuti mumwe munhu anogona ari gifted netombo but asingaziva zvachinoshanda mumwe munhu achingogona basa racho zvanga uchireva kunzi left right center up and down chichiro uchazonzwa kuti right kune vanhu vanoziva zvavanoita kwesose zva zvokunzi communication matters if munhu ari shamwari yako SIS MELLY you can talk about anything you can laugh you can joke unosara moenda kunorara muchingotsarisana kudai kuti vana havangachirara here kandatinda chidai even like pavanhu like zvo zvokuti ndingaita hatignoende paside you get my point so I feel like marriage ine ndataura kuti marriage nesex zvinhu zvakasiyana because akada kutarisa marriage is a serious business so saka kana takangorova serious business yemarriage hazvifai mukati so hygiene is needed commitment is needed nezvozvo zvokuti you should have a bond isina kugombedzera kuti munhu wako akasura ubva because asura mwoyo wangu hauchada you get my point zvinenge zviri zvekukoka kuti uti munhu ndomuda asi but saka sometimes zvachitaura nemwe kola ambotaura kuti pamwe pacho you don't need to make extra effort zvinozviita zvega ndo life yandiri kurarama ende ndakagara 16 years in my previous marriage andinga ndakambozvinzwa ende inini ndaifunga kuti love ndeye kustage to be honest ndaifunga kuti vanhu vanostage kudanana mafoto machichichi now I'm living it and I've been realized kuti
sometimes vanhu zvavanotoposta like if ukaisa pastatus uchiratidza zvinhu zvako marriage yako iri kukunakira vamwe vanhu vari kuzvirarama inenge yaifunga kuti hakuna zvakadaro aiwa zviriko ndosaka uchiona kuti muna majority kukanda kustatus not kuFacebook because kustatus it can only be seen nemafriends ako neshamwa nevanhu vanenge vaka yes andowana so ukazvikanda kusocial media kunonzi hapana zviripo vari kudai but uku kundotokanaiza kuti it's only my friends vanenge vachitongoonawo zvavo. Exactly. Because of challenge inozostandepo handisi munhu mune munhu anenge ane pasi yako iwe nenge une pasi yako nekwakabva munhu wako anenge ane pasi yake ane kwakabva ini ndakarealize kuti varume vakadaro kwakabva munhu iye hasiyane naye inenge torirenibhuza anenge achingomuteerera zvakuenjoya iweyo she had that but akatadza kuzviappreciate nguva yanga ainazvo munenge ngori nedambudziko remunhu anenge achingoteerera munhu wake my point. So zvakuda inini sepautu wenokuti munzwanane but inini when it comes to sex generally I believe it's a connection that you have which isina kuti wedha kana kuti vana isina kana kuti ndazoita nhumbu kana kuti chii inenge zvinenge zvitongowedzera kwedza inini tokutanga ndaifunga kuti he was going to change ndaifunga kuti ari kumaska character yake machokwadi but later on ndipava kuti munhu ndozvatori ende ndizvo zvatori and kutongori nevanhurume vatongori nerudo sisimelo usingamboroverwe neana kuti pamwe akaona munhu angamise munhu murodi kana kuti ndichabiridzirwa kana kuti chino. That's all I can say. Right. Thank you very much, Kola. Thank you for contribution. Mamuza Kola anzi pane ukuthi ukangotarisa kudai so manyukunyuku anobva angodai ndiye wana yeKola. Manyukunyuku kudai so pa first marriage zvanga zvisipo. Akawana soulmate yake andika. Unfortunately guys, we have to call it a day pashow yedu yanhasi tomirira pashow inotevera zvakare. I hope you guys have learned something. Madzidza something pasvara nhasi. It started as topic my friends but zvamunongoziva padiaries zvinoitika imi kuti it always changes. Tobva tofollowa rhythm ipapo same time takutofollowa rhythm tapesa tasvika kwatasvika antimaona so toda ngotenda guys nekuwe kwenyu pano ndichingoti pamberi hatisi kumira hande ine bhora tosangana zvakare muchikamu chinotevera tichitaura dzimwe. If you have a topic that you want us to discuss andika just bring it to us tobva tatanga kutaura nezvenyaya yachona andimaona toona kuti tiri kugumira papi anditi tienda takadaro kana uine nyaya yauri kuda kuti like maybe you want to talk haukwanise kuti uitaure palive you can do an audio andika do audios bring the audio to me and we post it as an audio because it's much more very private kana iri audio than sometimes kuti uite zvokutaipa nekudididira mwanogona kunyora handwriting anditika so guys morera zvakanaka asi musati maenda pane vari kuda kutenga imba pane imba handitika iri kutengeswa kumbizo 9 kukwekwe 5 roomed house handika tiled fenced you know it's quite a nice house handika $28,000 handika 28 but kana wakabata cash handika we can negotiate handika kana wakabata cash it can be negotiated. And so if you are looking for a property to buy une mari yako you can just get in touch with me, get in contact with me totangira ipapo toona kuti ndakucontacta ndakubatanidza nevari kutengesa imba ishi so that ichi zvese zviripo everything is dated to deeds and everything itori imba yakaperera kuti raisistent so that you can what you can talk navo muonesana handitika so guys muve neusiku hwakanaka morara bo tobatana zvakare love you guys bye bye.